Right. Aiwa guys, aiwa ndambochukucha. Ndachukucha. Hanzi clean camera zvakare. Alright. Regaiti clean itoni. Imimi zvomweta chidaidza ivo venyu. Muchidaidza vamwe. Mondisherawo live. Modeedza vamwe. Moshare live. Muchidaidza vamwe. Tichishare live. Tisati taunza guest yedu pamhepo. Handitika. Aiwa masikana. Kufa kwakauya guys. Kufa kwakauya. Life is too short. Life is too short guys. Life is too short. Life is too short. Life is too short. Life is too short guys. Life is too short. Kuswera wakatoisa muromo mumino. Kuswera wakaboikana. Kuswera usina uchingoita zvisina nebasa rasa. Zviri nani kuzvinakidza nai? Chiri nani chikwa kuzvinakidza? Nokuswera uchiita zvisina basa. Kuzvinakidza kuri nani naika? Ish, bona feni. Mune feni ndi mustoreroom. Zvimbotorera feni ndigare nayo because pari kupisa kana. Zvinoita zvinonyetsomira mushi. Right. Guys, dai kwapisa guys, kwapisa gai nditoisa kari kafeni mudhuze because inandina aircon muno, study muno mamuna aircon. Saka makatoipa totoisa kari kafeni kuti zvinyatsoita mushi. Maswera sei manheru mamuka seko kumati manenyika ko girls nevarume komana nzvadzi dzangu vanin'ina vangu madzikoma angu muri sei sadipo nani ninjani dhumela machera nabudhi hishona nda ndichiti muri sei ko guys aiwa ngatsangane pachirongwa usandi kungatora ihombe mine iri mudiku ipe Wala ndipa remote yacho ifeni iri. Nditu muna manje. Chito. Isa iteni is chito. Right. Saka guys ndichiti aiwa iri kuuya ndikiri guest yedu masikuti ati tisora tisangane panapa nditika tichitaura nezve nyaya nyadzi pana budhi vari pano hanzvadzi yedu mai mwana vari kudla no river munoziva river no river a new version of barika guys chandiri kukumbira ndechekudai vachauya pano nevideo call handitika nemadzimai avo saka tiri kukumbirawo kuti discipline and order mucomment section so maadmin please mondibatsirawo kuti mucomment section muve neorder nediscipline because vanhu vauya kuzotaura nyaya yavo zvinovanakidza zvinovafadza mararamiro avo vachizivisa ivo handitika new version of mabarika isi tingofunga kuti barika rakaipa everyday tongwa kuchinzwana nopondana noroyana nodi but takazoonawo rimwe barika rekuti aiwa vanhu havaroyana vanhu havapondani handitika saka hatisi kuda kuti tigare tango mabvoronga zvinhu handitika ngatirespektewo munhu nemachoices ake handitika miromo yedu iyi handitika nepaya maoko edu panenge achitaipa paya toita tichidiwo tichiziva kuti vanhu handitika vane mafeelings zvakare handitika right guys saka this live guys sponsored by chidzimako by chiedza mavhangira chiedza chichimavhangira guys kana aripo mutegeiwo chiedza chichimavhangira pane chinhingirikiri chimwe sochi uyu musiva zvinhu zvemafoni zvikaizvo ivo mafoni vanotiitira zvinhu zvisina nebasa rese izvino chatostika nekuti ndaridza umunye pesi komunye kachinditire mushe chifoni ichi tochikuizvozvi right kana aripo anokwanisa kunitegerawo chiedza mavhangira awanikwa achiuya pano ndiye munhu akasponsor this live asi kusponsor kwake kwaita live haana kusponsor ari one akazvimiririra chiedza uyu handitika chiedza uyu asponsor live iyi aine company yake handitika company yake iyi inonzi chii LB Repo company yake inonzi LB Repo yachiedza mavhangira wewe watoziva chinzi chichi muningirirei mudeedzei chiedza mavhangira handitika chiedza mavhangira handiti
anotaura kuti vanhu veLB vanotaura kuti ivo vari kuAmerica uko vane chinyaya chavo chidiki chavakandipa chemusikana wainzi Chipo. Saka Chipo yanga asina kana even mari yeschool fees, anga asingazivi kuti chikoro woenda nei. Anditika asi paka akanga ari very good in making majewelries and zvimwe zvinhu zvakafanana naizvozvo. Anditika so Chipo yakabva asaina neyo inonzi global platform yavo iyoyo, antimaona iri kuAmerica uko. Asina neglobal platform yake iyoyo, upenyu hwaChipo hwakabva hwatoshanduka, hwakabva hwatochinja ipapo. Saka guys, kandofunga nyaya iri panapa ndeyekuti iyi inonzi global platform iyi. Anditika imbondeiwo munoiona kuti yakamira sei, chimboendaiwo munoitsvaga global platform iyi muone kuti yakamira sei. Kwai yakachinja upenyu hwaChipo. Chipo izvo wanopenya kwauright wakutogadzira majewelry ake, ukanga asina mari kuti aenderere mberi nechikoro. Saka endai mumbonoisi chaumoona, unogona kuitawo like ukapuwa mari yebusiness, kana kuita like ukadi ukapuwa mari yekuti utange kuitawo something noupenyu hwako. Handitika hatingazivi kuti zvinofamba sei, anomuona. Saka imimi zvamunoda, kana muchida more information about this company iyi, imimi batai chiedza mavhangira iyeye, chiedza tauchira mavhangira, mubate mubvunza kuti kuyatanzwa nasimeli inonzi global platform iyi inoshanda sei, todawo kuita part and parcel of that, kana zvichibenefitawo kuti muwanewo something. Anditika please atai chiedza mavhangire muti toda kunzwawo nezvechi guys, madiaries makati changam zvine mari mukati, zvine mafunding mukati makati changam. Anditika manya kuna chichi mutichedza zviri kufamba sei global platform iyi, toda kuzivawo information. Anditika moziva kuti information zvinofamba sei. Vari kuAmerica kumayusa Chingchong, antimaona. Saka itai changam. Thank you Alia. Right guys, saka iko zvino takuya pana patina mukoma wedu Gabriel vatikuya nawo, regai tivafonere. Anditika nevideo call vauye pano kuti munyatso kuvaona. Anditika munyatso kuvaona zvakanaka. Kwenogoita vanikise kuti vanyatso kuuya. Ini ndendangobata foni kuti muvaone, handiti tichitaura. Hello hanzvadzi. Muri sei kuhanzvadzi? Aiwa tinokugamuchirai hanzvadzi Gabriel. Aiwa ndiri kuona mauya nemhuri yenyu, mauya nemhuri yenyu yose. Muri kana asikana? Muri right here asikana? Kuti aiwa tiri nani, ndimika munacho chimuchinda chenyu ichi. Matya kupindura ka baba vanotonga nedemo ava munorohwa kana mababa live. Right, hanzvadzi Gabriel, tokumbira kuti mutipo introduction imisamusa baba musoro wemba kuti imi ndimi ani, muchiti introduce kumadzimai enyu zvakare one by one, tichizivawo kuti madzimai enyu ndivo vanani. Alright, gadzirisa henyu. Alright, asi tikukuona isu, tikukuona izvo kuti tikukuona isu. Tiri kutoona mani vakapfeka black and white, kwete vakapfeka white, kwete vakapfeka purple. Zvakanaka chose. Right, chitipa intro Jojo tinyatsonzwisisa kuti ava ndevapi, ava zvichinda neukuru hwavo, kuti ava ndo mukuru muchitevera ava kuchitevera ava zvichinda zvakadaro. Okay, inoitwa Gabriel Mafunde. Ava ndi madam wangu anoitwa Elizabeth, ndo number 1. Ava ndi madam wangu anoitwa Chanatswa, ndo number 2. Ava ndi madam wangu anoitwa Memory, number 3. Saka ava ndo pachishona aiwa kakunonzi ndo vashinyachide. Handiti number 3 ndo vane vekupesera ndi vanonzi chinyachide here. Okay. Right, mukoma Gabriel, isusu panapa takambonetsekera nenyaya yebarika iyi, vanhu chingoti barika haritoiti, inini hazviiti zvikazodai, kusvika tazoona imimi, and you look so happy nevakadzi venyu ava, and I was like wow, ava mukomana wechidiki uyu mune makore mangani?
36. Saka medhemenyu vakuru vekutanga avo vatsvuku vane makore mangani? All right, no problem. Ko vari number 2? All right. She's 35. She's 26. She's 24. All right, okay. Right, Anjanzi Gabriel, imimi mune barika nevakadzi venyu vasikana vechidiki vakanaka vakaisvonaka vana vakanaka ivava zvisingaiti. Aiwa mune vakadzi venyu vakanaka manzvadzi. Ende muri kudla neriver. Muri kudla ndapoita godo, ndapoita jerasi pandaona vana ava ndikati imi hanzvadzi ngemi munozvifambisa sei apa pavakadzi vatatu ava shuwa pari kufamba sei. Right. Kumusha kwenyu kwamakaberekwa imi ndimakatanga nebarika here kana kuti zvinhu ndimaka zvakagara zviriko makatotevedzerawo zvemufamily? But what Chandakaita, I think I learned by most of the stuff Nakata Usiombu I learned by the books, Nebuchadnezzar culture, Nebuchadnezzar Patinoka. Saka you find kuti Zinzakudu Shiriko, Wariko Anapa, Anasekuru, Anabamin, Wakango Akadaru. But this is Nakatu very said, it's not something that I grew up seeing. No, not okay, Chilimbarika, no Kurambarika, it doesn't listen. All right. For this life. Most of the issue here, saka imimi chakaita kuti muzoti munoda vakadzi vatatu imimi kana kuti vasati vakwana maybe kune vamwe vachauya handizivi chii? Understanding yekuziva kuti marriage chii. All right. Chinonzi marriage chii because vanhu vakawanda vanoti ende also pabarika ndakunyazonzwisisa kuti ndaane understanding yekuziva kuti okay vaiveni madzibaba edu kare vaizviitirei. Then kune vanopinda kuchitendero inobvire pane bhaibheri ukatarisa mubhaibheri unotanga kunzwisisa kuti saka vaizviitirei. Unoona kuti there's a lot of dynamics that come along with understanding kuti chinonzi barika haro zita rakatanga kachita zvekuti chinyirwa zvaro but chandinofanira kupika ndinonzoti mhuri yangu hombe because chese tingori mhuri one. Kuti barika is like kutongoenda on top of, yet you are not adding on top of. What you are simply doing is you are coming together to become one. Saka ndo understanding yacho. Saka chakaita kuti ndidaro first of all nditange kupinda that understanding like I said. Kunzwisisa mafambiro nemagariro atinoverenga bhaibheri. Varume vese vandinoona inini angari atinoti marole models ari musho. Vamunana Abraham, wana Moses, everyone else that I've read and understood. Vaifamba naMwari, vakanga vaine mhuri hombe. Saka zvaiitira in the understanding because zvatakatoda titori community. We have 9 kids that we are raising and they are growing up in a community whereby vana vangu kana vachikura handiti kana ava ndivana mai. Saka which means that naturally they are programmed kuti pavachaona sisimeri vanongoziva kuti ndimama. Pavanoona munhu mukuru they have that understanding because vakura in our mini community yavanenge vaine mavalues, mafamily values. Kana mazvinzwisisa. Aiwa tikuzvinzwisisa. Saka imimi mune vana vangana Hanzvadzi Gabriel? Ndine 9. Mune 9? Yeah. Hiwi, haiwa rudzi makachengetedza. Rudzi makarichengetedza. Saka vane vakuru vane vana ndivane vana chii vatatu kana kuti okay. Tine breakdown iripo ndekuti vakuru vane 4. All right. Vanotera vane 2. Mudiki ane 1. All right. Saka pamwechete vanomboita 7 biological. Then tine nherera 2. All right. Tinongotaura nekuti magudzisisa. Handivanzoda kudziseparata zvekuti mukatotarisa picture handinokwana pamakandifonera ndiwaseparate vana vangu iwavo. Nherera 2 dzakatotora dzandiri kuchengeta dzine vabereki vakashayika. So we are adopted to those boys and they are my kids. Saka tinongovabata pamwechete sevana vedu. All right. Saka pamwechete vanomboita 9. So I've got 7 biological, then 2 which we adopted vari vadiki. Mumwe wacho atoti kure
but they are all my kids. They are just equally the same. I told a difference that we adopted them. Hey, aiwa ndikuona rudo hapo pana mainini ave pesira vanoita kupurudzira baba. Hapana kumira mushe. Imi mainini vepakati namai guru baba vari kupurudzirwa nemuduku uyo muri purudzira iwo imi chipopurudzira iwo hapo. Mainini vari kupurudzira kamainini anenge ane moto. Aiwa ndafara chokwadi mainini vari varikuratidza kuti havoka baba iwati vari kubata baba zvakanaka. Saka imimi mukoma Gabriel muchine dzimwe pfungwa here dzekuzotsvaga mumwe mukadzi namba 4 kana kuti makatogumapo? Aiwa monditsamwisa nemadzimai enyu. Aiwa regai kudaro mukoma mati chii? Ngavadavire. Mai guru taurai. Alright. Indava kwe asina iwe tanatswa iwe unotsvaka vamwe imimi 3 imimi muri kutadza kugutsa here bamini wangu. But tanatswa nyatsotaura chokwadi tanatswa. Aiwa tanatswa nyatsotaura chokwadi iko zvino muri 3 handitika pozouya vamwe 2 moita 5 tanatswa. Iwe ndonyatsoona kuti pana baba uri chikwekwe iwo uri chikwekwe chaicho hautodi kana kuona panofamba zvakanaka pakauya munhu kana kuti to end in tears. Unenge uchingovepo chete. Saka pane vasikana vari kunyora mucomment section ukwanisa katokandawo maCV here. Saka kana mchiti vari wethi mimi chamunotarisa mukadzi wamuruda kuvigirwa hatimbotaurai mukadzi number 4. Mukadzi number 4 wamuruda kuvigirwa imimi munotarisa chii? Tsataunza maCV yacho. Okay. Vari right varikumboita kuti vanhu vari right ari kuita kuti vanhu vaseke mucomment section atori right zvokuti do. Criteria obviously this kind of setup is interesting because when for example kana ndichipimba munhu handiuyi ndichiti ndiri mukomana. Number 1 foundation is very important kuwanda community. Saka munhu wese if I am to approach a lady or a girl I don't come to you nokunyepera kuti ndini gabu. I'll tell you my position. Kana if it's something that you agree with to come into a big family to build a family, to build a community, we build businesses together and stuff. I see your sex. Unfortunately, when my father and the one you are very right in asking. When my father talking about it, it's all about sex. Let me tell you one thing. I've got friends and I'm a man. I see your sex because if I wanted sex, I would be getting it from every day. And I want my to get sex almost daily. And like taking a woman to be responsible, taking care of the baby, taking care of my in-laws and stuff. So it's easy than to be responsible with a woman. So it's not about sex. It's about building a family. Alright. It's just the foundation. You want about trust. You want about trust levels. We are building the foundation. For example, if you are going to what's kind of share how we met. Even memo how we met. And now she can memo. But now you want to maybe. Aiwa vatataura tichapa mukana wavo kuti vataure kuti notoda kuti mumbopindura tichauya kwavari waniwana chitiziva kuti vakasangana nemise ende vakafila sei pavaiudzwa kuti kuri kuuya umwe mukadzi kumasure tichatanga namai guru. It's not necessarily azvikumiri pasex many out I'm a sex maniac kuda kutora mwakadzi. It's not like that because varume variko remember scientifically
murume ane potential yekurara ne more than 5 women achiproducer per day. Saka ukaona mumhatso kakumba, for example, dai nandunzi ndakarorana mai guru wenyu andika aiwani mukaona patinoteta raundi rakareba riya rekuti pandiwa anosara kuti baba wanaswa kwakanaka here kumashure okunze oku ndatomborwa 3 zvasari yachiro ndozvimagadzirwa takaita varume. Saka avanofanira kuti nhasi baba wekwanga wanga but chaita kuti titononokeka inyaya yekuti ndatomboine tiri 3-4 kumashure. But the only difference with us ndekuti inini handisi kunze handina nejekunze it's like ndogara kumaorenji saka ndikaona muorenji kakarohwa nezuva kari pamusika handifuruki ndinogara munorimwa maorenji. So it's a different picture altogether. Okay, right. Ndoda kubvunza mubvunzo hanzvadzi imimi mati it's not about sex imimi handika but ndakatarisa mirai ndakatarisa kaningina kangu kadiki kekupesira kane pepo lako ne ari pakati uyo avo two it's about sex. It's about sex. Ayo. It's not only about sex. It's not the main thing. We are in this big family for the sake of sex. No. Sex is a part of it, but I see you encompass everything. There are dynamics. I know encompass. I know the buri, I know the family. But it's not in sex. It's all about chibure sex. I mean, I want ndapabata. Because group wakatoba kumusha vanafambira sadza panapa. Uyu mudiki anafambira sadza. Ava vanafambira sadza. But on top of that, there are mamwe dynamics amazotaura kuti nei makazotibarika. There are a lot of dynamics like family yedu. We are into certain businesses that we are growing as a family. Helping to raise kids. A lot of dynamics iwawo. Saka they are not only limited chete kuti ava ndo vatatokumira kuti memo chanomumbira ndomubvira sex. There are a lot of things that memo does that she brings value in my life. There are a lot of things that Anatwa has come ever since she came into our family. She has brought a lot of value to our family. My guru akatangwa tonza value card. Saka it's like this lineage of my different gifts, different talents that are just being brought together to become one family. Okay. So we become strong like that. But imimi hanzvadzi munodla mushonga here munodla mugondorosi pakuti nokuti vana vadika vana vose vari 3 ava vadiki vose vari 3 vana vadika saka kuti munyatso kuvasvitsa chaiko panonyatso kuti pamoyo panoda chinobatsiridza kuti zvinyatsofaya munoshandise ini. Okay, handiti munoziva kuti nyama yedu is a mass of muscle. Regai ndikupe illustration kuti maybe zvingaite alright. Handiti munoziva kuti munhu anoenda kujimu. Munhu paanoenda kujimu haanooti asati kudevelopa mamuscle. Varume vakaenda kujimu haaoni nekuti anoenda kujimu. In fact, the opposite anoita mamuscles. Kuti munhu anoverenga mabooks tereki haaiti zvawo mandi yake because it's a muscle inoexercise yoita more sharp. So the more munhu anoexercise makuseni vanomuka vachitoga makuseni vachimhanya waya ukamuti amhanya 100 meters nemunhu asingamuki makuseni achitoga takatosiyana. Alright. Saka imi mukutaura kuti mamuscles enyika zvinezvi they are now designed to tunyatsokoira and tunyatsorova kusvika pamoyo chako because mune vakadzi 3. nzara vatizati vakaguta vanhu ava ndosaka sinodanyatsanzwisisa kuti saka imini mamuscles enyu imimi mamazi enyu ndeyekunyatsoupomba vanhu chako chokuti munonyatsopomba vanhu ava. Aiwa isusu ansa iyoyo tichaidzwa nevasikana tichaidzwa nevasikana kuti imi munonyatsogona chaiko here munonyatsoita here kana kuti muri kuda kutivhara. Right. Saka regai ndimbobvunza imi tsati ndoda kuzoenda kuvasikana ndoda kumbotanga ndapedza nemindosenda zvangu kuvanin'ina vangu saka tell me hanzvadzi munonamata postori here because tinongori nementality yekuti vazhinji vanoita zvebarika vanenge vachipinda mapostori aya.
Okay. I think the mindset yaitombozvibvunzawo izvozvo kuti nevanhu vachiti mapostori vanhu vanoita mari kaunda mapostori I think zvakakonzerwa nenyaya yekuti remember izvozvo inini taitoenda kumamodern churches handichataura nezita taitoenda mamodern churches but you find kuti mamodern churches in the name of Christianity they've become so westernized so we are basically it's basically a western culture yakangotwa sugar coat yangonzi Christianity it has nothing to do that's why tinoti vanhu vanoguma kuti the Bible rino contradicta because vanhu vanenge vachiverenga zvavari kuverenga Bible vari kuona ana Abraham vana Moses vana Jacob vane mhuri homba nditi ndinobvazoona kuti zviri kutaurwa kumamodern churches zvakasiyana nethe culture irimo so ndiri kuti wechipostori wedu vanhu vakaramba vachiti isusu the westernization vakunamata kwavo history handidi kubata-bata handikoko but ndingodozvo zvandakanzwisisa Alright. vanhu vakazongoita mindset vakaramba vanhu vakaritena culture yedu mafathers edu echipostori avo vanhu avamo ndezvechipostori but zvechipostori it's across it's every race Netflix kana kunaona kuna Netflix handiti pane maprograms ari kuitwa those white people malaive avanoita varume vane mhuri hombe mukatarisa kuislam mukatarisa it's across the races saka zvose kunesipere kuchipostori saka handina kustora from chipostori but ndakatostora from an understanding yekuti murume akasikwa sei akadzirwa sei amatara pari kubuda zviri kubuda kuti ndikuitwa ngesex money yake inyaya yekuti zviri kuoneka nditi but varume vakawanda mabrothers vari palive vanondikumbira kuti wani chaieka sisimeri vakuzotarisire chinhu tarisai maprogram aya ekumacampus anoita kumachechi ari kumahomba mazuva ano handitauri nemazita atonoita anonzi macampus session vakabona kuti mufundisi akatamba kuparidza kuti imi vakadzi ipai varume venyu varume zvanosimba kuti chimwezi kuti varume vacho vakatoshota chiri kusimudza murume aine mukadzi achiti achidayira mufundisi inyaya yekuti mumwoyo make chaimo chaimoka potential anotonyatsoziziva mukanyatsomubvunza anyatsoa kuti potential yekuti tinge ndine vakadzi 5 pa1 day kuti ndinokira vakadzi 5 irimo naturally we are made like that Okay. So at the end of the day it's not something new it's just that only difference kuti zvangu zviri pachena but otherwise varume vakawanda vagara vari kutongodaro ndosaka mutoona kuti it's a very flourishing business tikange tichienda kumabhawa kedu kuti it's a flourishing business dai kwakuridzi varume havasi kuenda vachinopa mari ungadai vasingaendi masisters edu ungadai asingaendi kumabhawa handi ndizvozvo but they are flourishing because varume vakawanda takapfeka masutu but we are getting satisfied the toya futi toyatowedzera futi ndizvozvo saka it's not something surprising kuti I'm sleeping with 3 because biologically scientifically proven murume ane potential to sleep with more than 5 women pazuva achiproduce zviri pagoogle zviri mabhuku escience saka mune bhizinesi here ramunorana nemadzimai enyu kana kuti imi ndimi munochengeta madzimai ari kumba zvatati everyone brings value on the table alright umwe nomwe ane zvaanoita so I run a business I started a business it's a courier company delivery company okay alright inonzi Quick Express inonzi chi inonzi Quick Express okay oh that's great that's good saka zvatinoita ndezvekuti it's a delivery company so like a typical example ndikupe wasikana vanenge handiti mazuva ano kwane technology vanhu anenge aifoni yake stuff so vanogona kunge vari pamagroups epamadiaspora group pane inonzi dengu yakamboita popular so irana the guy wacho aripo kusouth ko isusu tairana from this side kuzimbabwe kuno kured river tati mapartnership so basically our business ratinaro nderekuti anasi vanogona kuita mabhizi akuda unodeliver kwavo imimi sisimele mofona motende kumabhuku kuna mbuya wangu saka we'll do the groceries for you tokuendesera we started that since in 2016 so that's part of the business that we do so tanasi vanogona mukazvitasa pafacebook munoona some of my pictures ake she drives anenge tinewo kamotikari kaanoshandisa kaanenge achiita madeliveries ake okay then uyane inonzi Glamour right it's a family thing but ndingotora for the sake of mabvunza kwese anofarira zvokusona alright so anofarira zvokusona you find most of the things tinopromotera because tagara tichida zvekudelivera memwe anogona kunge achinodelivera zvinhu zvake kutauna achinoita uye anenge achisona ane anobatsira nawo nawasikana kuofisi kwake anoita zvokusona inonzi Glamour Table Glamour Babies
but chazomodela takafika hembe dzake. She's very good. Hata zvimaketens hata zvainterior team. Oh, okay. So that's what she does. Okay. So she's gifted in that. But then tinoshanda pamwe chete is makushen. Yeah, makushen aya. They are. Okay. So saka you find kuti tinenge takusupporta what she does. Indinosupport all the advertise over my status angu stuff, my friends angu anotenga from waruma ndakwaadjusta masutu adakwaadjusta matrousers, my friends angu they come to here. So tinongobatsirana. Kana aswa kana abuda unoita zvema-deliveries memo will probably be here taking over the whole house. Ndianenge ari in charge with the baby, is in charge of everything. So each and every person anokumaine is because the dynamic nekumwe nomwe anenge aine something that they are bringing value. Saka at the end of the day you find kuti unotosvika titori super busy. Samazwasikana wanga kuseka kuti toda kuti vamawedzere because what we do tinotona kuti maoko edu mashoma, but we think kuti so far we are okay, we are contented with, we are happy with the business that we are doing. Okay, saka munozotaridzawo zvinosona mozondikani takatizombopostawo zvinhu zvamaiguru zvavanosona industry yavo kuti ndepapi, kuitira kuti noti ndikuona vanhu vari kumwaya malove nemalikes zvisingaiti chaizvo pataurwa nyaya yekusona maketeni apa handiti maona. Saka mozotokandirawo towana kuti tisapotewo maiguru. Matita zvakanaka mukauya paplatform ino maiguru maita zvakanaka chaizvo. Aiwa kunogona kutove kutanga kwebusiness renyu. Saka munongosona maketeni nemakusheni chero hembe dzevanhu munosona dzemuchato nechichi. Yes. Okay, that's good. Right, handei pamubvunzo wakakosha unova wakasiya kuti vanatanatswa havana namaiguru vabve kudzimba dzavo vachiti takutevera gabhu kumba uku panyaya yekuvata apa. Saka vanovata muone room here kana kuti mune one room yake? Mubvunzo uri director kwandiri kana wasikana? Kwamuri. Kwandiri? Asisimele muri kuita bias here system. Muri kungobvunza varume chete kwavakadzi. Aiwa, vakadzi ndine mubvunzo yavo yandichazida kuziva kuti ivo ndine zvavo zvakanangana navo sevanhukadzi ndinoziva ini semunhukadzi zvandoda kuzovabvunza ivo. So the sleeping arrangement is like this. Mwari wakatipa nyasha hawo kuti patinogara. Kuti imba yedu yakakura enough kuti each and every person ane bedroom yake. Inini I've also got my bedroom. But zvandataura handisi kuti zviri ideal. Imi mirai mati imi mune bedroom yenyu kuti muri one? Nemhaka yei kwati munongotenderera mabedroom mugoita yenyu ndeyei? Tikazoramba tichifamba tese muchazoona the setup itori bedroom and I've got my own office in my study. Okay. Tinotombodawo to concentrate on work and all that, like ndikadzoka tinenge tichida kushanda. Saka especially that's the main purpose of that bedroom. Okay. I see limited to just office work and away from the kids and away from everyone. Its purpose is also most of the time this is what usually happens when I come back home and I know my bedroom. And then the ladies one of the different sides. So you find aneka pizza zvatari kunovhayo bedroom koko, aneka pizza zvatari bedroom koko, aneka pizza. Then we end up at one room test. Then we probably 7-8 tinenge tichida change chitaura nyaya tese. Saka we are not limited to say kuti nakutoenda kunorara kurumfaki. Dzimwe nguva vasikana vanobva ngorara bedroom angu tiri tese. Right. Saka muri kuti vanovata bedroom menyu pabedha mose muri foka munobva matokora pabedha. Saka munomboita mafosa me. Sisimele muri munhu ziri true personal. Nagaradi chida. Saka munoita fosa. Aiwa wajazi ndi munhu kunokunyetsa korisa ini. Aiwa muri korisa. Ini vasikana muri korisa ini. Muri korisa vasikana ini. Bate muri mo zvakanaka. Fosa mimo aiwa munowirirana shemu. Munowirirana. Sisimele hold. Sisimele. Is why. We are not the same. But tiri one. Ipapo doti mupabatisa my sister. Kana tiri one ka. I we are the same. We are different. Each and every person zvamutona takatosiyana physically, my interest and everything. But we are one. We are not the same, but we are one. Saka mukunderstand kuti we are just one thing. Zvinhu zvamukubvunza like zvamutaura kuti for some stuff. Hazvisi zvinhu zvokuti like it's something chobva chata foreign because already zvakafana kuti hati vanhu vanoenda kumachechi vanoti chechi yekumufakosi, chechi yeku mirai ndite so hanzvadzi kapo. Mirai ndibvise kuvidhio isare audio kundozo ndichazoita video kana takubvunza vasikana iko zvinoti munyatsokupombonoka ka pasina munhu akutarisira. I hope vese vari panapa ka 1000 people vakuonai. Andika ndakumboibvisa video tongoita iri audio straight tichingonzwa mavoices enyu kuti munyatsopombonoka.
Okay, all right, no problem. All right, no problem. Kana mati it's okay, then it's bo. Saka and it is. Is that could just bear with us, but now just a pair. It's suicide to do video minimizer so we can hardly see our thoughts. Saka to don't wait this week. Because they have minimizer. But the most years I was not to but it's fine like that. We can do to my sister to don't know sleep. Saka force pamnenge mchita force mpaya ande pa force map. Pamnenge mchita force mpaya andichika anotangwa ndiani apa? Aiwa tira kuziva anotangwa ndiani? Nditanatswa. Saka tanatswa ndiani anotangwa kupa force map. Tanatswa iwose uchifarira kutangwa. Sei uchifarira kutangwa iwe imi muri 3. Okay. Alright, hayi wandanzwisisa iba anenge atanga kupinda amene angori padhuze angotangawo ndiye anongotangawo saka panenge pachitangwawo kutangwa uyu imi mamwe tu munenge muchiite imi tokoti 1 uyu ari mukirawa ari kushandigwa andichika muri mu1 room mose ari kushandigwa imi tu vamwe me muchiite imi makaokera here kana me maka munenge muchiitei saka muri asi vanaibika saka nhasi muri kunduza kuti imimi motozivana chikapa kuti maiguru chikapa chacho chakamira so uyu tanaso chikapa chake chakamira so uye motozivana chakamira sei apa exactly gona munofanwa kunyatsonzwisisa kuti ka vanhu vakawanda vari pano ka havasati vamopinda mazviri saka zvava vakatofanana neni vanotori nedhati mubvunzo iwoyo izvo zvimupfungwa dzangu dziri kumanya kuti ndoda kunyatsohwisisa kuti zvii zvinenge zvichiitika because asati ndamboyatsosangana nazvo pafeya kuti vati kana ndazovigigwawo ndendirichi prepared mentally kuti okay izvi ndakambosangana nazvo izvi ndakamboudzwa paya kuti zvinofamba zvakadai saka vaniko zvino vachine mubvunzo kuti havazvizivi tajaira kuti kudii yekudza chokani mukomagebhu tajaira kuti vana baba vekwedu vanongoita girlfriend yekunzoko yekuti ndikatoiziva vanotoramba kuti handinema handani naye zvokuzoita feya ndichinatsoziva asati tasangana nazvo handiti maona saka tinoda kunyatsohwisa chii chinenge chichinyatsoitika ipapo kuti kana basi maiguru vachishandigwa kana kuti tanatso vachishandigwa vamwe tu vanenge vachiimbirira vachiomberera asi pane zvinoitika kamirai ndikudzei iyo ichokwadi iyo izvi muzati ndakazviziva sei mirai ndikudzei ndakaziva sei tichikura handika tevewo sevasikana teve nemusika waka handika ndakambodongorera bhuru wangu achierera nemukomana wake hanimaona indiri pashe saka vaive vachivata vari mubedroom vachivatana indikadongorera nepachikiwo paya ndakavhura dhombi tena ndichida kuona kuti chichiri kuitika muna zvakaitika ipapo ka pane mamwe mafeelings aunotoita iwe wakabira kusiri kwedhoko vasingakuoni aunotoita iwe semunhu saka ndiri kuti inini panenge pachishandigwa maiguru paya handika vanenge vachito mafeelings anotokwira izvagara zvinoto because pamwe maiguru vanenge vachitochemerera ka handimaona vachitonyatsochemerera vachitonyatso saka ivo vane zvinhu zvacho hanomunyatsonzwisa vandiri kutaura so you find kuti semataura maita mataura zvinhu zviviri zvanchaanza number 1 rodiya yekunyepa ndoyake kuti ndoyandakati zvenge yekunyepa yekuti kuna maini nuku ndichaya chinyepa ndichita sei because ndakaona kunge rebit stressful and ndakaona
saka zviri nani hamusaita zvinondistressa zvokusama passwords netsinya ina handizvigoni vanozvigona vanozvigona I respect that but ina handizvigoni so zvamamutaura kuti munhu anenge aina mistress aina chinyowa ichizita saka izvozvo setup iyoyo nefoundation yagara ichitokonzeresa a lot of questions because first of all vanhu hauna kuvabatanidza mistress namadhamu hauna kuvaita chinhu chimwe chete wapesanisa because madhamu uri kuvaudza mistress ukataura kuti indi kunetsa nemukadzi or whatever you are lying handiti kuna madhamu uri kutaurawo same thing already uri kuvapesanisa but you are not seeing kuti ndiuri kuvapesanisa saka uri kuvenganisa vanhu uchidyara mbeu yekuti wavengane then wakadzi pavanozorwa inini I strongly believe that it's not the problem emadzimai iproblem yemurume. I'm speaking on behalf of a guy. Yeah. Batana kwaoka, that's my responsibility. I should make sure that kana ndina uyu ka I'm always also talking to positive just like zvinobeta any normal family. Yeah. Manje isusu vanzadzika tatojaira kunyeiwa nevarume vedu vachitinyaya nemagirlfriends avo kushoku. So you find the way we address our issues here and panapa just like any other normal family pane protocol iri pakuti chii iri pakuti who's last in charge ndini handiti if I'm not here ndimai guru if my guru is not here Tanatswa ndiye ane the last say kana Tanatswa asipo memo ndiye ane the last say that way already patori neorder memo anotozviziva kuti nyangwe akauya akati my guru amachidai tinotanga kubvunza kuti what was a verdict akati wati tiri kuchera mvura tichiisa mubedroom ndoti it's okay zvawataura izvozvozvo let's agree with him so you understand kuti that way memo already she's already anotozviziva kuti nyangwe ndikaenda nenyaya yakati murume anenge ari kusaidi kwousho uyu Elizabeth akauya akati memo haanoti ndiri kupa maexamples handikupa example memo ndangachida kuti adai handiti ndachida kuti memo aende kutaundi asati ndiri kuenda maybe kugorodem handitika ndinongoti inini instead yekuti nditi toenda tese tonobhasha memo ndinoenda kusaidi kamemo in my role ndekuunify jaji ndikati how do I like my role here handiti as a husband is to make sure kuti my wives are happy in my wives my actions are ultimately they are making them to be one thing that's what I'm supposed to do every day of my life I should make sure kuti I also contribute something pakuwirirana kwavo saka whatever we do I'm also supporting kuwirirana kwavo saka when it comes kune kwamamutaura pamamchiti saka how is it like nesex you are very right obviously that's where the fun is ndo pane fani yose ipapo panenge paine maybe wanyarikani you never know my in-laws angu anogona kunge ari kuona saka you know alright ipapo hapo ipapo alright so I was saying just to answer in part I think paarea yamataura yekuti ukatarisa umwe munhu achicrashwa definitely unotochacha saka for me iplus for a man it's a plus because advantage ushandirwa inenge yatongopo inoya naturally saka hapana pari kutangiswa parikutanga udza utanga kucrashwa because munhu anenge atopinda mweya kare anenge atopinda mweya kudhara anenge atonyorova kudhara anenge atobho saka anenge atopedzwa uyoyo anobva atobuda usira vamwe tu kana zvanitongoendawo pasaidhongo otongobatwa nehope okay umwe anenge apedzwa kureshwa anogona kuti apedza kudaroka unozoona kuti payasi mumbi yamasara ekurarika ndizvotsokurodza otoda raundi ti oda kutopamiwa it's possible senge memo natanatswa samemo natanatswa vanoda kupamiwa ndikuona sodaro naigurawo vavemwe kuti ndiri mai vakuru asi memo natanatswa handisi kuvapiwa musha avada kutopamiwa avo ndive matutuka one night avo right ndoda kubvunza mubvunzo wangu kwamuri hanzvadzi sati ndapinda kuna maiguru tikuvapa respect yavo samai handitika ndosaka tichada kutanga naivo tichienda mberi takadaro handitika mubvunzo uyu unogona kuti personal rumbijana asi zvinhu zvanoda kungoziva ininiwo nevamwe vakadzi vari pano because tatokubatai pano totovhunza imi munhurume otherwise tikabvunza vamwe varume havatiudzi chokwadi vanomboya panapa tinongobayiwa nenhema imi muri open, you are very open minded and muri outspoken saka munogona kudza chokwadi right imimi pavakadzi venyu 3 ava pamuno vakadzi ava vanonzi kwai vakadzi vakasiyana even pambed apa ichokwadi here kana kuti zvakangofanana ichokwadi vakasiyana
shuga mutapi kudarika umwe. Varume tinoda fruit salad. Saka zvamabvunza kuti saka gaka rinonaka kukunda makabichi here. Yese isalad. At the end of the day yese isalad. The variation hazvichinji kuti ichi ndo chanaka kukunda. The variation murudzisa. Amene kana zvameka sense. Asi imimi semunhu imimi ako maybe mutadzanye kudavira because mana madhamu maripo. But imimi pachenyu muri wani munyatsotoziva mwoyo menyu kuti but ndakabata gules kana ndakabata tanaso kana memory so aiwa ndinonzwa gotsi kuti papata anditika aripo pakati pe3 ava paripo aiwa munotonzwa kuti aiwa uyu kauyu dai zvaingogonazvo pasina zvokuti ndiri kuizama kubhalansisa kwese zvaingogona ndaita mazuva akawandira angu aiwanzira kwatanaswa kana kuti kwamemo kana kuti kwamaiguru. Wakanaka mubvunzo wenyu. Makambona anonzi the most beautiful woman in the world, I think the Hellberry. Kana wao my celebrity. Kitu wanochitwa. Wacho wachitana yakuti yuko. Zvakunzi ndiye the most beautiful woman. Icho kwadi. Zvachitwa Vana Beyonce ava. Vana Beyonce ava. Mabatu sakana kwa nako. Mukaona murume usually ane mudzimai ndesingafanga ndafunga murume but mukaona murume ane mugiant takawanda kacho mukanyanya zvoshe paanobatwa pamanenge kacheti anenge atete dzimwe pamunoona anenge aine haka so ndiri kuti varume vanofanira fruit salad. Believe it or not, scientifically regai ndibvende kuscience nditendereka ndakuscience zvishoma vanhu vakadzidza nezve pamusoro pemamind yevanhu vanotaura kuti mind yemurume is like in boxes. Mind yemurume inoita thing in boxes. Ndosaka murume ukamubvunza akati ukamuti uri kufungei anogona kuti hapana. Mukadzi otadza kusona kuti murume anoti hapana because in the mind of a woman hapana empty space. Murume anogona kutarisa bhora for a long time. Mukadzi haatarisi bhora for 90 minutes asati afunga kuti mwana wangu sugar hakuna kubikwa kumba what you understand. Even pafunction even pamuchato dynamic yescience iyoyo mwari wakatongoisika yakadaro kuti varume. Saka ndiri kuti chii kuti kana tichii isusu mind yedu kana iri compartment it means kana ndiri mubox ramaiguru ndinorisa 100%. Kana ndiri mubox ratanatswa ndiri mu100%. Ndosaka muchiona kuti varume usually kana achita something kana ari munewspaper anopinda munewspaper zvokutokanganwa kuti kunze but mukadzi anogona kufunga kuti zviya ndazowacha here zviya ndazoita sei because vakadzi naturally they are dynamic there vanobata zvese like everything has to be going on at the same time. Saka that dynamic I think that's what separates a man and a woman. If it's making sense. Find kuti maquestions amuri kubvunza iwawo kana ndikange ndina kana maiguru vatori nebox ravo box ramaiguru harina kufanana neratanatswa. Ndosaka muchiona kuti zvandataura example kuti murume anogona kuchita nemukadzi asina kufanana nemukadzi wake ndizvozvo because mabox akacho akatosiyana. And varume we are moved by what we see. Women are moved by what they hear and what they feel. Takatosiyana. Varume tinoda kuti akataona. Ndosaka muchiona kuti we are quickly deceived nemadzimai anenge ari murodhi vanenge vakapfeka zvimwe zviyazve tobva tateera handitika because we are moved by what we see. So if our minds are moved by what we see tasai mune the difference yevanhu avo anuriona kuti yakasiyana vakasiyana. Saka kusiyana ikoko zviya zvokuti ndakatongotarisa fanta ndobva ndazoona koko ndiri kureva by what I see. Mvura imwe chete hear me correctly ndiri kuti mvura imwe chete but ndiri kuti the physical aspect yakatosiyana. Varume that's why machiona vachita they are deceived kana kuti vanozonzi kuzvakanopinda kaimba kakakona achibva kuborodhi uko chii chakaitika because the visual yacho ndo yaateera if it's making sense. Saka to answer you pamataura ipapa kana munhu mukange manzwisisa from that angle yekuti varume is not necessarily kuti zveshe zvakafanana there's a certain dynamic in our minds. Icho chinoita kuti varume vati wavana mukadzi achitamba pafunction zviyazve icho chetacho ichocho ndo chinoti trigger ndo chinoita kuti ndione Elizabeth akatosiyana namemo akatosiyana ndotoona tanatswa akatosiyana. Saka that dynamic iyoyo it brings everything to a fruit salad yakandinakira inini.
saka handitodi kuti uyachinje uyu handitodi kuti achinje uyu handitodi ndinotomuda akatodaro iyeye uyu ndotomuda akadaro uyu ndotomuda akadaro which is different then handina mukadzi wani ndingadai ndikuexpecta kuti mimwe anofanira kunge ari zvese saka because I'm frustrated ndikuexpecta kuti mimwe anofanira kunge ari zvese ndokumanda kuita mamistress ndokumanda kunozvitsvagira kumwe because ndikuexpecta kuti mimwe anofanira kunge aine mazigaro mahombe but nguva yacho yepamwe haana pamwe nguva yacho pamwe business rakari low pamwe tudiki nguva iyoyo so in this case aiwa but tikudzidzai vanhu vakunyanyisa ranzi your husband yanzi hanzvadzi ava vauya vakanyatogadzirira ende vane maanswers ari correct and is making sense in a lot of things because ndikuverenga zvangu macomments vamwe vakatoti brother vafange vakadzidza because the way he explains tikunyatsozvinzwisisa ehe saka tiri kunyatsoona kuti vanhu vakawanda vari kunyatsoexplaina zvinhu zvokuti tiri kunyatsonzwisisa chaiko chaiko handichimaona right. Ndoda kuzobvunza hangu munhu gai ndimboenda kumadzimai enyu asi let's hope kuti madzimai muchapindura musingatyi baba kuti munozorohwa kana tabva panapa mupindure makasununguka handitika ehe. Ndoda kubvunza vasikana imi mese muri 3 hamena chadavira pakati penyu kuti ndiani saka pamunenge muchiita sex bonde mubedroom paya nababa munoita here blowjob munodla here baba matadza kupindura aiwa tatida kubvunzira kuti wise kuti zvapari pabarika kudai handiti kana let's say umwe munhu pari pabarika munoziva kuti mazuva ano kune zvirwere zvakasiyana siyana ende kune vamwe vakadzi vasiri honest mudzimba dzavo kuvarume vavo even vari pabarika zvokuti anopesera kuchita murume wake because pane vakadzi 3 kana 4 zvinhu zvakadaro moziva zvinoitika handiti saka naida kuziva kuti right kana muchidya muchiita blowjob handitika pane zvamunoshandisa here kana kuti inenge iri mubepa here kana kuti munongoita yakadaro muchichinjana handitika kana kuti munoita sei pahygiene apa ndopana chida kuti nyatsodzwisisai pahygiene apa ndakuremerai handiti ndakuremerai The difference is because antisibarika as we are one. We are one in the sense of which is women. I'm going to start a memory. Memuti. Magona ni maoneni. Magona Elizabeth maoneni. Magona iu. Magona ini ni matona futi iu. Everything that we do, either in one is run one, situation one. Saka meaning to say, in other words, you are trying to say kuti munogona kutongobatsirana kuidya kuti mwachibudisa muromo mwachitopinza muromo because muri munhu mumwe chete. Wow. Wow. That's wonderful. Pindra yenyu handadzi. Wow. Taura yenyu handadzi. Mandina kunzwa mati. Okay. Do you know it's very difficult for one of these guys to all right. Do you know how difficult it is because andichita munhu one vanhu 3 ndizvo patopinda pabarika handiti patinonetsana nekuyo asi kuti aramba nenene ndinonetsa it means kana akuramba naneni it means anofanira kudhivosa futi masisters ake anorambana nemasisters ake okay all right saka the dynamic iyoyo kuti glue iyoyo yekuti uri kunyatsoandatenda kuti maybe zvamutoita kuti kana mamuchirwisana tikawirirani then you care you can say handichauraya wese but already in your mind uri kuti ndoda kuuraya munhu 4 hausi kuuraya munhu 1 saka iwe ukachita you are not cheating munhu 1 you are cheating your sisters and you are cheating your husband saka you know maybe zvamutoita kuti kwakusiyana pe1 in my case I'm speaking for myself zvinotondiremera because I've got 3 women saka for me to cheat basa racho rakakura because these are 3 lives maybe munhu 1 ndikatipana these are 3 families 3 in-laws
You understand? Saka I think the women also feel the same way. But even it means she has to also kunetsana memo. It means that fanonetsane huyu. Saka murikono kuti already pakatokura. Saka even when it comes to sex, you need to kufunga kuti vanhu vanozoita kuti vanhu hanzi achita aita sei maybe nyaya yenda ngatidzokere kunyaya bonde kuti kana rikashota bonde. One of the things kana kuruzonzi vari kutarisa this program and stuff, I don't encourage mukatasa post yandakaisa nezuro yandakaisa pafacebook page pangu. I said kana munhu achinge achijoina barikazvirevi kuti uri kuuya kuno ndaiti barikazvirevi kuti mukadzi ari kuuya kunogadzirisa chakakanganisika. Ndo imwe lai iri the virus yakaiswa newachena iyoyo yekuti wakati barika munhu ari kuenda pabarika is because pane problem. Barika hakusi kuti uri kuuya kunogadzirisa because iwe hausi unogadzirisa pa, you are coming to add value, uri kuuya kunosimudzira. Saka ukauya nemindset yekuti ndiri kunogadzirisa already foundation iyo yakatokanganisika. Saka isusu kana takakanganisika kuno toti hatiswirirani. I'm not supposed to even go and look for another woman. Kana kuno kusina kunaka kuno handina validation to go and seek another woman. Kuno kunisati na satisfied. That's just being selfish and that's just being very ungodly. Saka kana ndafunga kutoro mukadzi, I should make sure kuti one ndiri agreement natanato kana kuti baby riri boyere ndonyanza totaura kuno. Okay. Riri boyere haari boy. Tukatsa tese pana matoto kufonera baby dai otofunduka tobana kuti aiwa it's not what you are thinking. And that kind of a man wekuti ndokunyepera kuti ati ndinoada vakadzi vangu singaiti ndinoada vakadzi vangu zvinoita atika. Saka iwewe handisi kuti uri kuuya kunogadzirisa kuti pana neproblem. Hapana neproblem. They are very much well, they are very much content. I think apa ndanyatsodzokera mubhaibheri because that's why I drew my values. Zvinonzi mubhaibheri kuna Exodus 21:10 rinoratidza kuti murume usatore mukadzi kana usina kuita zvinhu zvitatu, usina kuita maslow hierarchy of needs. Ukaverenga paExodus 21 inoemphasize kuti murume kana afunga kutora umwe mukadzi handitika haafaniri kumake sure kuti sex, food and clothing yake yakakwana. Ndo condition yemurume mubhaibheri kutora umwe mukadzi. Hakusi kungotora kuti ngotora wane wanhu ngoda kutambisa. No. You are supposed to be responsible. Right. Saka imimi let's hope kuti nemiwo wanzanzi you are being fair. Vaningina vanga zvanoita basa rekukomberedza vachikudyai pamwe chete. Let's hope nemiwo muri kuita the same thing, muri kudyawo mukabudawo kumodyawo apa modyawo apa vanoda kudyiwawo. Haikona kuzokuita selfish kuti imi ndimoda kungodyiwa imi musikadi kuvadyawo, vanoda kudyiwawo vanapa. Mopakura zviri fair ipapapa handiti maona. Right. Toda kuenda pamakatanga kunza vaka muchiudza madam venyu. Alright, madam of course vakazvinzwisisa kuvabere ikuku. Muso ndakaita video call nemi ndakaona amai handitika ndaona amai vavakatogara mumba vane varoora vavo vakatadza kuti vakatosununguka ende mai vechidiki chaiko chaiko handitika pamakavaudza kuti ndoda kuti abarika vakazvitambira sei amai? Initially havana kuzvitambira zvakanaka. Because remember ndataura kuti takura muculture yatatora a western ideology tikafunga kuti ndizvo. Kuri kuenda western ideology hanzvanzi kana inini I've got relatives here there waindiudza kuti kunana UK uko kunana America vanhu vanoprefer kusiya nhaka kukitsi yaanogara nayo kana kusiyara imbwa will inonyorwa imbwa. Ndo the ideology yezvatakaadapta. Unonzwisisa? Ndakotaura kuti other extreme kuti direction yatiri kuenda isusu hatiri kubvisa the value yemunhu yenonzi munhu tichienda kuvalue yekuti hatichakoshesani pachena. So when it comes saka tiri mu that environment you find kuti maparents edu generation nemaparents negeneration yedu most people don't even understand. Most of my friends don't even understand. Vanotofunga kuti majokes atiri kuita but saka you find kuti vangu inini mama havana kuzvikwa makataura navo vachiseka-seka waya initially havana kuzvinzwisisa. Because she was like but you look happy nemukadzi wako. Because for what in her mind we were this happy couple. I've known this woman, for your own information, for more than 18 years. I've been with this woman for more than 18 years. Saka kunana mama it was what tatam 12 years. Tatam 12 years mama wachiti
chii chaitika because they thought kuti mindset yanga iri kufunga kuti munhu akati abuda barike paita problem. So we kept explaining to them, mama hapana paita problem. Ifamily yedu irongowedzerwa chete, ifamily yedu irongokura. So my first days, you know, even my siblings and everyone will be a bit reluctant. Ndo mashura edu vanhu vachitokunamatirai, vanhu vachitokuitira munyengetero kuti maakuda sei wakupenga, you know, because people will be like, hakuna zvakadai, barika maakuzonetsana mahari, you are applying for divorce manje, and people were saying hawa akuzodivorce. So with time, handiti unoziva kuti ukabuda pachena ukati ndiri driver wetractor, ukazopinda pagedhapo une tractor yako vanhu havavhunduki, vanokuziva kuti ndi driver wetractor. Zvasiyana nekuti ndiri driver wetractor ndobva ndati do you know kuti ndine Hyundai, ndine Benz, ndikazopinda netractor apa munovhunduka sisimeni because ndanga ndichikunyeperai zvandisiri. So kunana mama ndakauza ndati mamaka, ininika I've done my research, scientific mazvamakuita zvekuchikoro, I'm a scientist by profession. Because I've read books and handina kana book one riri kundinongedza, even every rational ndikuerenga achitongondinongedza pazvakarambiswa. And then naturally this is how I feel like handifani kunyepera madhamu wangu kana ndino mukadzi. So I'm getting another woman. So with time, you know, they sort of slid into it. My in-laws, it was the same thing. My in-laws akati my way. Mwana wedu azoramba mena zviruitika, but I think I should just say last December, last Christmas, tatiri kufamu kweawa takadai. Takatodai. And ndinhasi vasikana ava vamashara namama vaavo vanotofonerana nekutoita sei almost on a day-to-day basis. Takatoita Christmas yese tikatotamba takangoita zvatakaitwa dai kuma-in-laws. But vanhu vaya vakatanga vachiti because vapasina zvaandasemba saka vachingoita zvokunzwa kuti kuharare uko kwaitika shura. So when we finally went kunogara maweeks atakagara tiri madays atakagara for holiday Christmas last year, then they saw kuti kuzovangori vana vedu. Saka from that kwatobhonda ndosaka murunzi watotanzira kunisirotana namama nhasi. So they are talking same thing. It was not easy food because my first days, for the sake year one, here's how we live our lives because you understand our dynamics. Tinoitira one most of the things. Mukati invite kufunction kwenye macampus handiuyi takadai because tinoofenda one. Vamwe vanotadza kutozodya nyama yangu vada kudya because watoofendeka. Saka zvatinoita mani tinochita pachedu kana kuti saka ari kuenda ndiani, noti alright memonaka kuenda tongoita tiri two, tonorepresenta what you want to see. So that's what we did patakaenda uko. Saka pataenda pese tinoita sei vanhu vachiziva tinoita akafesi pavakazonzwa. You know, but then now they've sort of like slithering into it also. But you know what? It's not what even the sisters when they come here now they'll be like, you know what we used to imagine? She's actually very nice. And we want to bond and we want all my sisters in the way. But but initially they had this concept of which is different thing. Alright. Saka imimi tinaga kugara mavharidzira maiguru because takumboda kuti imimi timbokunyaradzai takuda maiguru. Imimi takuda kumbokunyaradza imimi memota natswa imbotizi toda kumbofamba maiguru sodera henyu uku taratso sodera uku na memo maiguru tinyatsovaona because vakavharirwa nepamuri kubuda pane chikona chamuri kuona imimi. Saka maiguru tikungona hemba tisikuona fesi yavo. Zvaita aisa atisoderai futi. Ya zvakuda kuita tungona kutsvuka kari kungobuda kakona keutsvuku yaha vavharidzirwa futi, makavavharidzira futi. Soderai futi mbichari, soderai futi. Yehe, kana makadaro manje maiguru takukuonai yellowbone, takuvaona yellowbone, takuvaona right. Maiguru, I want you to be as honest as you have never been before. And you're talking to your sister, Pano, you're talking to your sisters, you're talking to your younger sisters, and you're talking to your brothers. And toda kuti mutu udze imimi. Pamakatanga imimi makaroorwa muri two obvious nemurume wenyu hapana mbenga akudza yekuti pamberapo ndichazounza vamwe vakadzi tigozotabarika tigozodi obviously zvanga zviri mupfungwa menyu. Maingoziva kuti aiwa ini ndinenge ndine murume wangu kumba kwangu chiita mhuri yangu. Anditika right, murume wenyu musi ranga dzokerai kumasure mbijana. Musi wakauya murume wenyu achitaura kuti ndiri kuda kutora mumwe mukadzi. Be honest maiguru.
imimi makafila sei? Isusu takatanga kuzivana like kudhara Eh. with my husband. Eh. And firstly, we were very good friends before Tazo continue, even up to now, still my friends. So this kuziva nekudzidza takaita same degree. Takatanga tichingori vanhu vaingojairana kutaurana zvinhu zvese. Even pakudzidza kwedu kuti tiite mhuri hombe. Haana kungouya achingota zvokuti dongono chichuru. My first days it was not easy because ndaiti dzimokuri like inonzi Cognitive dissonance. inonzi cognitive dissonance yekuti pane kana une kumwe kuziva wobva wapiwa kumwe kuziva kunyowani unenge uchiti mumwe musi uri kuti yes mumangwana uri kuti no. So my first days ndakastruggle nazvo but therefore he didn't force me kuita anything. Akaramba achidzidzisana here and there kusvika ini ndaaccepta kuti munin'ina wangu Tanatswa azosvika. Saka pakauya Tanatswa maimuziva here kuti kune girlfriend inonzi Tanatswa, kuti musikana anonzi Tanatswa waGabu, kana kuti makangotongoudzwa ipapo mukangotoshamisika ipapo? Aiwa, handina kushamisika ma. Maitomuziva kuti kune musikana, makatembekei vatondisa namba menyu kuti iwe wakanyenga iwe, kune munhu warodana naye, kumafambiro ako kune munhu warodana naye, but obviously murume aitomboramba mazuva ekutanga. Aiwa, haana kutongobvera aramba mabhiziso ekutanga, akatotaura before zvatoitika. Kuti ndanyenga munhu. Ehe. Imi taifamba mazuva ndanyatsoti ndichinyatsoti akataura zvakanaka nani. Then mumwe musi unogona kunga wati zvinoita here because dzimwe nguru unenge wateerera rimwe shoko. Remafriends kana kuti chini, but then you realize kuti half of the mafriends acho anenge achitaura newe vanenge vari masingle mothers. Saka ini ndinoona kuti chiri nani chinyi kunge ndiri mumhuri yangu ndichidzidza nemurume wangu zvatinenge tichitaurirana chiri nani than kuti nditeerere zvemakuru. So my first days zvanga ndisananyatsojaira but nekudzidzisana nekutaura tese nekuti tiri mafriends zvakandibetsera. Alright. Saka pamakazobvuma imimi kuti alright Tanatswa ita imemo ngaauye, antika achizouya achigara mufamily achirorwa, hapana here mamwe machanges akaitike kuti imimi savaiguru makabatikana to know but this was not supposed to be happening like this? Pana ndiri ndega nemurume wangu it was like this and this, but now it has changed because pauya memo. Zvinowanzoitika ndezvokuti izvozvo zvinoitika makarita evanhu vanosiyana. Ini munhu yokuti kana ndikafunga kuti ndakudya hangu imbwa, kana pane mabhonzo acho, kana tisvina matumbu tosvina sezvo, kana as long as ndachusa this is what I'm going to do, handidi kuregret. Everyone mumhuri yangu inoyi vanozviziva kuti kana tikafunga kuti tiri kuenda kutauni, kana tikaita mota ikafira murodhi tichakomba moyo kusvika tasvika kutauni, kana vakatanga kuti zvinondoita tatora mota iya yegreen watotora yeblue vanoziva kuti ini ndinozvitsamwira. Saka ini character yangu naturally kana ndati tiri kuita zvakati whatever zvinenge zvauya mukati, hanzi munhu hanzi kudya imbwa wotodya iri hono. ndo zvandakakura. Right. Saka memo azouya mufamily paya mabvuma imimi memapinda mufamily makasetawo here marules samaiguru kuti alright ndoda ndabvuma kuti ngaachiuya memo, asi achiuya pano zvichange zvakamira zvakadai. Ende kana makaseta marules pakauya memo akakomplayawo here with those rules, kana kuti mazuva ekutanga pakatomboita kunetsana memo achiitawo zvake zvokuti ndini ndauya ndini ndichiri kufambisa bhora, ndinoda kugohwesa bhora pano, kana kuti zvangu flow smoothly. Foundation yakauya namemo haisi yekuti ndindauya hayo kufambisa bhora pano, nokuti sezvavangotaura pekutanga murume wedu munhu anotaura chokwadi haasvike pakuti ini ndinonzi Gabriel ichi, anotosvikawo kudza kuti ini ndinonzi baba Daniel Rose. Saka with that unotoziva kuti kana udana naGabu kudanana neni naTanatswa namemo. Saka unotoziva kuti kana wada inini wada neevening zvangu zvandinazvo. So paakauya ari munhu aidzidza. Saka sekudzidza kunoita munhu ane mabatiro anongozosiyana chete kuti mumwe anobata zviri fast, mumwe anobata zviri slow. Hapana kuti malows ekuti hatina yatingati sort of like mitemo yandingati ini ndakati mitemo yangu, asi kuti ini naGabu tiri one.
saka zvatinenge taronga tese kwete kuti zvatinenge taronga ini. Yeah, very interesting and very educative there, very interesting. But ini ndoziva hangu kuti pabarika kazhinji kachona maiguru ndo vane final say. Ameno ipapo kana muchiti final say munorevei like maiguru ndo vanogona kutaura kuti vasikana bikai chakati, vasikana mangwana tiri kumuka takadai so, ende ndivo maiguru kadhimi mai vakuru. In other words, maiguru zvinoreva mai vakuru. Handiti saka mai vakuru vakasvika vakati mangwana makuseni tiri kumuka tichienda kumunda tese, chero usingadi kuenda kumunda hapana anopikisa. isusu tinotora mavalues edu ekuti zvinenge zvataurwa nemurume wedu ndozvinoinda pese. ini ndingatoti ndanga ndichikumbirawo kuti naite ndinachikumbirawo kuti vasikana tiende kumunda mangwana, kana vakanditi ehe ndakuchiinstila ndingati chii sezvatinoita mumhuri. Kana baba vakati toda kuti vana vangu vadzidze abcd, mai is there kuti vanosvika voti abc iyi ngazvidai so, iya ngazvidai so. ini handingati ndiri bhareta remurume iba. Murume ndiye head, saka kana ari pamusoro tingatoenda kunosugesta kuti this is what we want to do, zvinoita ivo vakanditi ehe voti tovadai. Ndakana vakati vambotaurawo nevasikana here kuti murikuwirirana mese muri pasame page here, tikati ehe then we go with what zvatinenge taagiri. And zvinotaridza kuti maiguru makati dzidze, makati makafunda. Handisi kureva kuti vamwe hamuna kufunda because handisati ndasvika kwavari. Ndikutaura zvandiri kutaura nemunhu namaiguru andatanga kutaura navo tichitaura 1-on-1. Vanotaridza kuti vakati changamuchangamu vakadzidza. Saka maiguru pakauya memo achipinda mufamily muchimuaccepta imimi semunhu akadzidza nedigiri rake, makasuggestawo here kuti hati mwendai kuma-HIV test tinoongorogwa ropa ndisati ndamugamuchira kuti auye tizoita 3. Panguva iye manga muri 2, saka maita inonzi 3 manga musati moita 4. kubvirana zvema-HIV test zvagara zvinhu zvatinongoita zvataingoita, saka tagara tinodoneta ropa. Okay. Saka hazvina kunge zviri zvinotyisa zvazvo kuti ndingati inini nekuti munina wangu ndingari kuuya ngainde anotorwa ropa. Ivo dhedhi vanenge vatori pamberi pangu inini kutaura izvozvo. Ayo asika chero vakaita pamberi kutaura havasimi muri 2 munenge vatomboidiscasa bedroom. Aiwa hanzi ndikukorektwa panapa, hanzi ndinoti memo tanatswa. Aiwa man tanatswa ndiye mudiki wopedzisira, memo ndiye ari pakati. Mudiki wopedzisira ndewe memo. Ndo mudiki ndiye memo, wotanatswa ndiye ari pakati. Okay, alright. Saka vanhu comment section iri kutobata kudarika inini nai pa 1400 ava inini ndinonoka kubata. Alright, but anyway zviri right tikunyatsonzwisisa. Saka iko zvino kubva zvavauya vakaita vana mukadi hapana mamwe machallenges amungati imimi muri kusangana nawo samaigura makasangana nawo kuvanin'ina venyu ava ndeapi kubva zvavapinda mufamily yenyu? Machallenges andingati ndawana so far handida kuudza kuti from zvanambokupindira pekutanga inini ndiri munhu asingatarisi machallenges kana ndakafungoti ndokuda kuenda kumuntu. Saka kana mhuri yangu inotozviziva kuti kana tikati nhasi mvura inonaya handina kunzwa ifoni iri kuyadrag up. Ndo polisi yangu ndiripo but handina kunzwa ifoni yadrega ipapa. ndiri munhu kuti kana inge ndaita something handitarise magrades ende izvezvi havana. Asi denda ndiri munhu anogona kutarisa magrades kuti tazofamba tikaenda pakati denda azodai then maybe ndingandinawo asi izvizvandi. Alright. Saka happy zvenyu. Saka dhedhi vataura muromo kuti kwanzi kunogona kuzouya vamwe futi. Imimi samai vakuru, how do you feel about that issue yekuti kuuye vamwe imimi muri 4 makadai so matove 1 majairana and everything, you are a family like this, kozouya mumwe munyuwani kuda pachauya Gloria anenge ane guwa rinopisa. Andimaona ameno muri kuiona sei yataugwa nabamnini? Ndakaona hangu simile ndechekuti handiti munozoti mukasvika ukasvika kuona vanhu vakamira mukiwa
asi imi mutenda matongosvika mukapinda mukapfugama mukaita saka the fact yekuti isusu tiri one whoever anokwanisa kuuya anokopa zvaari kuona it's natural no kuti kana ukasvika pane vanhu vanodanana iwo ndiwo ungatoita benzi kuti ukasvika eq wotarisa iwo wakatarisa wakati opposite unotobirawo wakatarisa ukaenda wotozobvunza kuti setumune takabirirei pano saka even kana ukaya 17 or 21 because isusu vacho vatanga takagara tichiita zvinoda mumwe wedu at the end of the day hapana anozouya achiwedha akaita makuhwa sei anotendeuka tinobhabhatidza nekusaita makuhwa. Okay, saka mahousely duties emumba menyu maiguru imimi ndakuda kukubatai manje pandakuonai kuti mandinyepera paya pandakudzai kuti imimi samai vakuru pane malaws and rules amunotoseta mumba panouya vanin'ina pakauya vanin'ina saka pane washenika inoda kuitwa pane imba inoda kuklinwa muri 3 makadai hakungazorambi kuchingomira ka1 achingobika. It's obviously izvi zvinhu zvakarongwa nemi hazvirongwi nababa ndimakazvironga izvi ndiri kunyepa. Chinonzi mudzimai chinonzi anomubatsiri akakwana nechi zvino kana imimi mukasvika let's say imimi muri kuda kubika sadza hamutogoni kubika sadza then chimubatsira here kana ndikatanga kubika sadza kana kuti ndiri kutokudzisa kubika sadza unongochinditsisa kubika sadza saka zvino kana ini ndiri kubatsiri akakwana baba kanofanira kunge vachiziva zvinhu zvatinofanira kunge tidzidzisawo vana vedu vakomana kuti kana ari kubatsira akakwana murume anofanira kuziva kuti kusuka mapuleti kuita sei ndokuita murume chake kubika kwacho kubikei here kubika sei sadza inini sebride because iye uyu anoti ibride anoguruma mudzimai wake muno saka kana inini ndisina kugurumwa handisi nezvokuita neimba iye ndiye anofanira kunge ane everything every step pakuguruma ini kuti ndikwanisa kuzodzidziswa vanin'ina vangu. Okay, saka zvakatanga nekuna baba ndivo vakasheya nemi and then vakapa knowledge kwamuri imimi vanin'ina vachiuyawo mozopakurira vanin'ina zvavakanga zvataurwa nababa. Let's hope hanzvadzi yangu yanoti being a narcissist kuvanin'ina vangu ava because ndo yako kwarara ikoko. Aiwa ndingotaura hangu kuti let's hope because kwanzi ndimuno muri kuda kutotipinda-pinda nemukicheni muchiseta maruzu kicheni ndekwamaiguruku but anyway kana zvisina noizi hazvo ka zvine peace aiwa bhora mberi. Inini kana ndomubatsira ndofanira kumubatsira iye ndofanira kundidzidzisa kuti mapuleti anosukwa sei. Chinoita kuti vanakomana vedu vazoita useless kuti vasange vasiri varume vanongati vamwaro is because vanenge vasina that knowledge. But kana vane that knowledge vanofanira kuziva kuti kubika kuita sei kusuka kuita sei kudii kuita sei because anonoroora mwana anenge asina kamuzera pamwe akakura asina vabereki vanhu vachingombuti inherera musiyei asina chatoziva asi achiti mukadzi wangu ndi anofanira kunge achiziva kudii oita sei. But anyway ndafara chinhu one ndandichitarisa something apa ndandichida kuona kuti pamume ndandiri kutora maiguru pane here pauviri apo achavherengedza achida kupindira kana kudii aiwa zvanditaridza kuti zvechokwadi vane respect because vati zii kunge musipo vasipo. What's going on? Or network? Inda yakutitiza network. What's going on? Network yatiza right. Regai ndiwa fonere kuningirikiri. Right. Regai ndiwa bate ku WhatsApp. Network yatiza. Regai ndiwa bate ku WhatsApp. Right. Network yatiza. Let me call them ku WhatsApp. Let me call them ku WhatsApp. Network yanga yakuneta. Right. Ruoko ranga rorwadza rikaendisa apa aiwa kani Gabriel imbinga ane dhudhubaiki uiro vari kufona okay right. Hello.
network nenda kutofana ku WhatsApp network yanga yatiza. Okay. Right. Vari kupi mai guru vadzoka. Varipo. Right. Mai guru tati kutaura nemi saka anyway aiwa ndafara chinhu wandaona kuti vadiki ava vanokurespectai and vabva vanyarira kuti zii pamanga muchitaura imimi. Tinoda kutendai mai guru. Munoerei? Kono amusina volume mirai. Amuna volume. Hold on. Amuna volume. What's going on? Amuna volume. What's going on? Mirai ndikufonerei futi apana amuna volume. Muri kuninzwa? There is no volume. No volume. No volume. Let me cut the drop. Again the drop. Again the drop in the phone foot. Avasina volume. Hello, makunizwa? Yes. Manga musina volume. Manga volume yanga yatiza. Aiwa mai guru tinoda kutendai mai guru zvisingaiti. Aiwa hakuna vanhu vakafanana nemi vaviri vatatu. Munoerei mai guru? Mai guru ndivachera. Ndichera asi chera. Chera pakafamba sei? Chera kungobvuma just like that. Chera chaiye. Chera ukamuda ndo paanosvika. Ukamuda mumatatu anowana chera. Paanosvika. Vanhu vari kungoti tinoda kuona video call. Inda kuisai apa muri kuona ini ndoga vanhu vakuti ngavadzoke pavideo call. Guys, roko rwangu rwakurwadza. Problem stand yenhingirikiri. Stand yefoni iyi yakadonha chinhingirikiri. Ndaizoisa chistand apa ndovatadza kwamuri. But mavaona one guys. Roko rwangu rwakurwadza guys. Varoda kuramba chingoona. Ayo vakuda kundisa panguva yakaoma. Muripo but roko rwangu kuramba ndakabata kudai so roko rwakurwadzawo very way. Zvavanguri manguri maona one. Right. Regai tiende pana Tanatswa. Ndimemu Tanatswa. Tanatswa uri sei yako? Tanatswa ndiye ari pakati uyo number 2. Tanatswa wechi number 2 ndopi kwapo? Uya agere pakati kawo ndiye number 2 anditi. Number 2 ndo upi? Number 2 ndo upi hapo? Number 2 ndio upi? Nduda kuona number 2 ndio upi? Number 2 hapa ane purple kana ane green. Akabata. Ane purple ndiye number 2. Mudika akanyararisa opesira uyu. Alright. Akanyararisa alright. Tadzo by way taenda pa unairei naye muningina. Mandlovu. Aiwa na Mandlovu vari pakati nepakati. Right, Mandlovu. Iwe ndiwe wakatika kunyengwa naGabu uri musikana. Ukaudzwa naGabu kuti iwe Mandlovu iwe ini ndinokuda. Asi kuna medhemu wangu ari kuDhenuku. Ndoda kuchabarika. Iwe wakazvigamuchira sei panguva iyo ukangoti ndiro zvakangoita noma kwauri kauti chichakaitika. Ndakambogamba ndikatombotiza. Kutiza. Wakatizei? Ndinetika kudai so. Munzvimbo dzatinokurira tinoreza vanhu vakasiyana maparents edu. Vanenge vane ma-expectations avo. Especially uri munhu anenge asvika kuma-denominations kubvunzo. Unenge uchinzi mwana like vanhu zvavakuta vachiona kuti munhu akakura anda college abva college abva watsvaga murume wake mukomana wake handisi. Urona nabva vagara vari kutoita vana vavo. So that's the mindset ndakakura ndinayo. Kusvika dhedhera ndakasangana nadate. So what happened is so what happened ndakasangana introduce akaisana ndinonzi Gabriel but ndakati it was quite obvious ari munhu ane mhuri yake ari married. So he explained to me kuti munhu akamira sei. Kuti ari married ane vana anogara kupi. And
Unorohwa. Inokuva musoro. Eh. Saka ndaitotya. Kusvika mukundidzisa kwaaita. There is this scripture yakandiverengera iri kuna 1 Corinthians 7. Iri kuna 1 Corinthians 7:11. Inoti zvoni mukadzi akasikirwa murume, mukadzi ndiye wemurume, asi hakuna murume akasikirwa mukadzi. Saka hakuna murume anonzi ndiwo murume. Hapana anonzi murume womunhu. Kaipanda kuti uri murume womunhu. Pakata kundivhura scripture iri mubhaibheri kuti ayewa hakuna anonzi murume womunhu, asi mukadzi ndiwo anonzi wemunhu. Mati scripture iri kunani yekuti hakuna murume womunhu? 1 Corinthians 7. Mirai tindeko, mirai. Ndiri mustadhi mangu muno. Yowekani. Mustadhi muno munofanga kunge mune bhaibheri, mirai. Batai makadaro. Ndimboitsvaka ini. Asi ndoda kutodzidzisawo vangu regai ndisapa. Video call kuti wanyatsona mirai nditsvake bhaibheri. Ndariwana. Bhaibheri ndabva ndariwana. Right. Aiwa bhaibheri ndabva ndariwana panapa. Navedo ifoni yacho kuramba ichingodonha nai chiko ndaisa pachaji. Nai saka ichadugara zvakanaka here nechaji. Right. Mati 1 Corinthians 11:7. Right, mirai tindeko. Ndadodzidzawo 1 Corinthians 11. Right, ndasvika zvangu regai tione. 11 verse ani? Verse 7. Alright. Alright, mirai ndinyatso. Ifoni yavanhu vachanyatso kuona ifoni iri nhikiri mani chiko. Inyaya ichatotenga chistand chimwe. Right. Verse 7 inoti. A man. Handimati verse 7. Baba verse 7 kusvika pa verse 9a. Alright. Alright. Inotaura kuti a man ought not to cover his head. Right? Since he is the image and glory of God. But woman is the glory of man. For man did not come from woman, but woman from man. Yes. Neither was man created for woman, but woman for man. But, it is for this reason that a woman ought to have authority over her own head. Because of the Hopa 9, neither was man created for woman, but woman for men. Anditika saka hakuna murume akasikirwa mukadzi, but mukadzi akasikirwa murume. Saka kana imimi zvamazotaura zvamaiwana papi imimi yekuti kwanzi hakuna murume womunhu. The context iri kutaurwa. Handiti zvikanzi hakuna zviri kunzi murume haana kusikirwa mukadzi. Asi mukadzi akasikirwa murume. Murunzvisa? Saka kana tikutaura ownership, handiti for example, zvamataura kuti mazviona kuti takusa kushona tikubva kuchirungu. Handiti ka? Dai mamuneshona Bible ipapo muiverenge mushona. Aiwa ndina hangushona Bible ndine rechirungu irori. Okay. Saka ndikuedza kutaura kuti in terms of ownership yatiri kutaura, kana ndichinzi ini ndiriwe wemukadzi. Asi uyu ndewe. Mazvizwisisa? Motikari ndeyangu, regai ndipe example iri rafu. Motikari ndeyangu. Saka muridzi wemotikari ndiani? Mazvizwisisa? Ndikuzvizwisisa. Saka tiri kuti zviri kunyorwa apa muscripture. Zviri kunzi mudzimai, ndosaka muchiona kuti vanhu kana vakutaura vari kutaura zviri opposite nescripture, because Bible harina parakambonyora. Kana iripo scripture tichatozoona kumakomedzi inotaura kuti murume munhu. Hakuna. Zvanzi murume, handiti mukadzi akasikirwa murume. Saka a woman only can belong to her husband, not the other way around. Ndozviri kutaurwa naApostle Paul. It's not the other way around. Aiwa saka maini ndo kanganisa kutaura, because maini vanga vatizvo kwakanzi hakuna murume womunhu. Ndo pana ndinonatsowisawo kuita kuti titozivawo. Mungana unodziwa kakuti sena ineni hakuna murume womunhu ukapuridzirwa vhesi ukatopusa. Ndosadaida kuisisa ipapapa. She's right. Saka iri kurevei, regai tizotwanzwa sei. Iri kureva kuti murume akasikirwa mukadzi akasikirwa murume, not the other way around.
handiti but haina kuspecifya the way yamazoexplaina nayo imimi kuti mukadzi hakuna murume womunhu aiwa haina kuzonyatsodaro because werengai pa8 anti pamapfuura muchimhanya werengai pa8 alright pa8 miraitoni for men did not come from woman handitika but woman from men zvinoreva kuti murume haana kubva kumukadzi handitika asi mukadzi kumurume hati ndizvo alright version yangu inoti for the man is not of the woman but the woman of the man EKJV but still hapo panonyetsa kuti hakuna murume womunhu hapasi kunyatsobuda ipapo no it's I think nyaya translation because muri kushandisa different version but tachiyekutaura kuti pamuri kuwerenga mukawana mukana I wish right now I'm really wishing them mune 2 or 3 Bibles including Reshona because raminaro handiti munoziva kuti pakutranslata pachirungu zvatinoziva kuti chirungu is a borrowed language the way you are interpreting it kana zviri direct as it is translated kuti for the men panapa zvataura KJV inotaura for the men is not of the woman handitika but the woman is of the men zvakatori imwe version kana chini saka unfortunately it's maybe tingazogumeta kusvika kuti aiva translation iri kuti translation but imanzwisisawo sei pa8 apo pari kuti chii aiwa ndanzwisisa pari kuti chii matipai pa8 pamawerenga panzi chii sorry I'm curious kunzwa version yamawerenga pa8 pari kuti for men did not come from woman but woman from men it's okay tatodzidzawo panyaya yematranslation I think in matranslation angosiyana zvawo asi apa pavanga vasingatauri nyaya yembabvu hereni yange irichi nyaya yembabvu haisi nyaya yembabvu here yaitaurwa apa nyaya yekuti yembabvu kuti mukadzi mbabvu yemurume haana kubva kumbabvu yemukadzi asi mukadzi akabva pambabvu yemurume handizvo here hapana kunyorwa nzi rib haisi in the context yerib asi ndiri kunzwisa hangu zvamuri kubvunza nyaya yakanga ichiadreswa dai kurunzi tinezenge tichiona mukana wekusheya handitika ukaverenga the book of Corinthians tichiri kuadreswa inyaya yekuti vanhu vaitonyorerwa tsamba napauro vachitoexplainerwa magariro yange iri mukatarisa mubhaibheri vanenge vachitaura magariro evanhu saka aipa an understanding yekumadzimai ndosaka muchiona kuti mukaverenga mukadzikadzika zva zvinozonzi women submit to your husbands handitika husbands zobva zanzi love your wives handiti wanomaripa instruction yekuti iwewe ida mukadzi wako regardless haisi nyaya kunegotiate kuti I will love my wife if just love your wife that's your condition that's a command imi saka panyaya yebhaibheri ina hangu andichaziva kuti vhesi yachona iri papi asi ikoko kunew testament uko pane imwe vhesi inotaura kuti kwanzi a man must have one wife and one wife and I think ndiyo submission iyoyi a man must have one wife kana something like that ikokoko hamuna kusangana naye in 1 Timothy 3 verse 2 inotangira pa1 inoti if a man desires to be a leader or a bishop he should be a man of one wife ndoyamuri kutauraka saka kana uchingori bishop chete kana leader chete but manje inoenda mberi mama anzvanzi inoenda mberi pakuti handiti munoona mabhaibheri edu mukavhura handi munoona let me just take handi munoona mabhaibheri rinenge rine anenge ari amenifiketsi rinenge rine aya anenge achinzi mafootnotes anenge achiexplaina translation ndizvo anenge achiexplaina kuti patakatranslata word iri rairewei patakatranslata word iri rairewei handitika vanozvinyora pazata so you find kuti chaiyoyo vanhu vanoiparidza asi havazoverengi kuzasi kunotaura kuti one airewei because pawakatranslata wachibva mugreek handitika bhaibheri rakatranslated from the Greek version richiuya in the English the Greek word iroro rekuti one vanozonyora kumafootnotes kuti it's either tazongotranslata taisa one but zvinoreva kuti first of which one nafirst zvinhu zvakasiyana saka the correct terminology kune mabible scholars nevamwe bible school vachazoverenga vanodawo kuverenga because zvatotaura ndizvo vanhu vanoverenga
ukawerenga unozonzwisa kuti description yakatosiyana because kana chinzi if a man desires to be a man, if a man desires to be a bishop, he should be a man of first wife. Nekuti if a man desires to be a bishop is a man of one wife, moti zvakafanana already patopesana. Handiti muri kuona mapesani atatoita pamawerenga panapa verse 8 nenyaya translation. Saka already tatopesanisa meaning. Saka munhu akazoparidza asina kuzopa the deeper meaning yekuti aiwa wari kuedza kuti first na one zvakaita sei zvakafanana, but isusu kana taakuinterpreta hanzvadzi zvakatosiyana because inini ndinonzwisa bhaibheri richinzi kana if a man desires to be a man, if a man desires to be a bishop, he should be a man of first wife. First wife zvikura kuti Gabu kana achida kuita mukuru wekereke afanira kunge akarambana naElizabeth. Elizabeth afanira kunge aripo. Saka vari kukoshesa kuti varume havafanira kunge vakarambana. Handingauyi ini ndoda kuita mukuru webishop ndakamborambana ndisingatombozivi kuti maiguru anochengetwa zvakadii. Saka there is a lot of great respect ukaverenga kubva kuOld Testament kusvika kuNew Testament. Ndosaka muchiona mascripture anoti wife of your youth, wife of your youth, because mukadzi wekutanga anokosheswa mubhaibheri zvokuti ndizvozvo. Hazvireve kuti ava havana basa, but first wife yagara ine position yayaipiwa mukereke. Saka zvinonzi mukuru kana ani mukaenda kuSwaziland kana mukaenda kumamacultures vanoti padare haugari kana uri murume asina madzimai akawanda kana kuti wakaramba nemukadzi. Saka scripture yacho iri kunongedza iri kudiscourage varume kuti vasadivorce their first wives. And then they try to come and use an example kuti ndoenda namemo ndodaita bishop. Ini ndakamboti in the meantime uyu ari mukereke ari kurwadziwa andakatorambana naye ndakatadza kuchengetana naye. Handina pandinozoti kuna memo ndinozogona kuita good boy kana kufacebook ndisina kuisa effort. Handisi kuti vanhu vakadivorce they are weak. I'm just saying kuti pane pasina enough teaching. Handina pandinozoda kunatsa kuna memo kana ndisina kunatsa kuna Elizabeth. Saka ndinofanira just like anointing oil inongodira ichibva kumusoro ichidzika ichienda kundebvu kudai, ndinofanira kungonakisa kumusoro zvichidzika zvichiendawo nekuzasi. Ndo order yekereke. Aiwa, tachida ngoti tinyatsokupanzwisisa panga patagwa namainini apa, but anyway tapanzwisisa zvakanaka chose handitika. Saka mainini tiri kuindira mberi nemimi masvika padheni magamuchigwa namai mazobvuma papaya kuti muda kuroorwa handitika. Family yenyu yakazvitambira sei? Havanatanga padheni. Makatanga nekunyengwa handiti. Manyengwa kamukaudzwa kuti pane mudzimai handitika. Mukamboda kuramba because mavhanizi ekumba kwenyu mimi. Maiudzwa kuti mukabatwa mune murume munhu munopondwa. Handitika munorohwa zvisingaiti. Handiti makazotiza pane mamati makatiza makanga matiza matoroorwa here kana kuti musati maroorwa? Kana ndichiti kutiza as in I was avoiding him by all means. Alright. Saka ivo vanga vari chikwekwe havana kukwanisa kuavoidika zvokumhanya vakaramba vachingoteverera munhu. Right, saka mazobvuma ndobva mazobvuma paya ndobva mazoroorwa handitika maroorwa kudaro. Dynamics aripo ndeyekuti pandai mupfimba by profession she's a teacher. Alright. Saka aidzidzisa kupindura. She was a teacher kupindura handitika. So madynamics ekuti ndendishanda muHarare pari kuti ndakambojenga ndakaise ndezvekuti pakudanana paya paya ndizvambotaura maiguru kuti mune mune mafriends staff kwanzi iwe uri mwana chichichi handitika. Then ini ndiri kuedza kufona ndikuziva kuti vaswera vachitende mashamwari avo. Ndikupa as an example. Saka ndogona kumufonera maybe phone yake yoramboita through. Kana kuti anogona kuti pamaitisusu ndo zvandokutiza vari kutaura because geographically tasingagari panzvimbo 1 tiri mukomana nemusikana. Tiri kubasa iye ari kushanda kupindura. Saka maini nchini zvaiti makazobvuma sei? Ndakazobvuma kudzidzika. Makazodzidziswa pfungwa nabamini kuti bhaibheri kuti aiwa zvakamira zvakadai then ndobva mazobvuma. Saka makazotorwa mukaenda kunotiudzei jeni yenyu nyatsotsanangurai jeni yenyu kusvika muzopinda mufamily zvakafamba sei kuti muzosvika kuna maiguru imimi chii chakazonyatsoitika nyatsotsanangurai zvenyu. Zvakaitika ndezvekuti zvone paindidzidzisa nditi ndanga ndiri kure so iye wainditi zvone ini after ndabvuma like the way yavaindzidzisa nayo nditi my biggest concern inenge iri pana maiguru pana my sister here ndichi vanozoti chimanje because vakazi vakawandaka akanzwa kuti anzanzi kweimwe musikanaka anouya akaita anoisi name. So the girls vachingoti no she's a good woman chichi I wish you could meet him. So ini ndandine mamixed feeling ndada kuvaona at the same time ndaitya. So vakanditi aiwa zvachaita manje kachachiye kubasa kwavo ikuzovaona. Saka ndakabva kuchikoro this other weekend ndakabva kuchikoro kubva ndaenda nadedi
basa kwamama Elizabeth vaishanda vatanovaona vatatoita maintroductions vatadzoka kwandopinda vatoti vatasaseparate and then takazombogara inichigara somewhere iwo achigara ndisitata kugara tese but tiri in a relationship asi taigara padhuze nepadhuze pekuti chizoni taitosangana murodi sometimes ini pane kwanga ndakushandira kudhuze nekoko so ndakazogara for mamonths pandagara koko then my sister vakaziva kuzonditora pandagara pakumuvha like literally when I went pandakati kuna Tanasa ndalokutora pakumuvha as in I went with her takatonobatsirana kutakura zvinhu mabhedha tichimuvha tichita auye tiite pamba 1 zvekuti mwaruku okay right saka wapinda mumba iwe wagara setup is still hana inenge ichiri kubika manhanga even though my guru ari kutaridza rudo but unenge satonyatsove settled full time kuti nezati vari kufungei mupfungwa mavo chaiko that's very normal unenge usingazivi wanziwe bedroom yako iyi anditika saka musi waiti muchinda wako uyu haasi kuvata mauri ari kuda kwamaiguru iwewe wai wakazvigamuchira sei mazuva ekutanga inini semunhu akagara zvigamuchira kare ndichiri kunzi ndaizviziva kuti dedi there is my sister ari kumba handiti vanhu vachizoda usex saka zvokuti tikati nasa vari ukoko vari mubedroom it's something chiri normal kwandiri aiwa uchangopinda usati zvakazi kunomaliza zvinozonomaliza paleta ka hazvingotangi nekunomaliza handiti pandakatozoya zvakazava normal zvakazotove normal hapana musi wakamboenda ukanomira padhoo uchida kuteerera kuti chii chiri kutambika umbo zvari kutaura zvakadaro because remember relationship yanotanga nezuro hanzvati inini handiti ndikadheta munhu nhasi mangwana wakutoya kuno maybe let's clear the air ipapo so like ndikadana nemi nhasi hanzvati mangwana ndakutoti uyomba kwedu I get into a normal relationship with you and I intentionally get into a normal relationship with any woman that I'm dating I give her enough time enough space zvese zvakutaura kuti handine time yangu because ndinozvaunderstanda kuti it's maneuvering a certain programming and a certain education yatakatora West and for you to come then and give him information ndozvachitaura cognitive dissonance you have to keep on guessing kuti wamboerenga apa here apo adi wambo friendly conversations not necessarily saka we develop that relationship akatombogara for a long time achitogarawo paari kugara ndichitogarawo kuno maiguru achitoziva zvakatika nezvokuti takacreata relationship ndichiri kunze zvokuti zvoni pandakaita the first pregnancy my sister here vachigara pakunongo inichigara pandagara ndovandibatsisa kunyora list repreparation okay ndichitogara pandagara vachigara papregnant all right so the relationship inautanga tava mumwe kuti tangopomba tangoti down the throat no it's not like that ko iwe obviously uchipinda ka ndoda kuti ndimbonzwawo hangu kuna kwauri iwe namaiguru first experience yenyu muchinzi izvi obviously munenge musina kuchijaira guys because umwe aigara kwake mapinda manje magamuchirana mawirirana imi maita mafriends right mafamily mapinda mudheni makugara mese and first experience yenyu yekuti imimi nhasi muri kuvata mubedroom mumwe chete muri 3 handitika muchirova 3 sam apa first experience kai hamuzvizivi apa kunenge kune kunyara mukati kunenge kune kakutya mukati kune mamixed emotions anenge achiitika how did you feel iwawe mainini before matosvika ipa maenda kukwana ndida kuanza pakwestion yamambobvunza kuti chinoita kuti munhu uite kamwe kakufunga kuti pane zvavari kuita mubedroom zvinonyatsoshamisira straight inyaya yekuti unenge usina kumboona vachiita vese iwe uripo saka kana mukaita zvamuritaura zvekuti mukaita 3 sam kana mukaita 4 sam inobvisa that kaku ine zvainobvisa so inobvisa nyadzi distance inosaka maka intimacy yes inoita kuti even kana ndikanzwa akachema muchemero iyi ari kune the other bedroom
hazvindivhundutsi kuti yewe ndifunga pane zvazobatwa pamubatirwo asingabatwi azokiswa mamakisiro andisingakiswi but it's because inenge yatobvisa that veu rinenge rakakuvhara rinenge rinobva ratopera and then hapasina chekuti unyatsoda kunzwa because chinoita kuti zvamurutarizva kuti uzoda kunzwa kuti vambodii vamboita sei because that izvozvo kana usingambozviexperienza izvi zvinokuita kuti utange kufunga zvakawanda ndizvozvo true ndizvozvo asiwo chandinowanzoziva ndechekuti kazhinji kana handizivi hangu kuti papa ndingava explaina chiti kudi asi dai maigona kungotitirawo honest ka taibatsirika ipapapa chinoitika ndechekudai kana munhu mukadzi like pachiuya letsepa uya number 2 pane mumwe mukadzi chero akaudzwa akagamuchirwa namai guru kuti shamwari ndakugamuchira ini panapa ndo patange tigara taafamily tamhuri imwe asi paanopinda izvi zvinowanzokuitikawo maybe kumwewo kana tukwenya zvina kuitika handizivi handiti mai nini vanogona kutomboita kana chikapa chengwena vagoita noizi pabonde zvokuti unyatsohwa iwe wozovatsiura hakwasi wapotohwa kuti kune zviri kuitika uko handimaona handizivi hangu asi kune umwe akambouya pana pachitaura kudaro kuti mai nini ndo zvavaita vaitoita iyoyo yekutoti iwe kani yewe baba zvokuti zvokuti maiguru nditiko chachi zvechiri kuitika upo umo handimaona tanzwisisa zvamuri kubvunza tanzwisisa zvamuri kubvunza izvozvo I think zviri kutaura hanzati zvamuri kutaura ndazvinzwisisa it's because zvinokonzerwa nefoundation because the moment yaunoita noise kuti wandinzwe you are competing ndizvozvo exactly competition kuti when I build a relationship with you I'm building a relationship where you are coming to complement not to compete saka foundation yecompetition itori newo zvayo zvinewo zvokuita nekuti pawabika zvakashata indabika zvakanaka itori imwe road iyoyo itoriwo tati road inotoendawo nekuside uku inotoenda kumvura isusu tiri kunoku kuchegutu you understand what I mean tiri this direction yatotaura kuti zvaarikutaura kuti I know kuti ndauya kucomplimenta my sister saka there's really no need yekuti ndicompete kana kuti ndide kuita show off kana paitika something for example zvamuri kubvunza zvakafanira kuti munhu atengerwa blouse oti ndakuda kuripfeka ichindiona no that's not the foundation I see your foundation that's kwatiri this is foreign language yoyo so maybe just to answer that kuti ndanzwisa zvamuri kubvunza kuti maybe munhu anenge achinzi aita noise aita sei zvatataura kuti pamamushiya ndachinzwa muchiti mukomana nemusikana kana vachidanana ndingaidipe example iyoyo mukomana nemusikana kana vachidanana handiti anozva kuti mukomana akati ndokuda musikana anobva aenda pasaidi pemuti obva adambura kahuswa achinyaranyara achikadya waikweri muripo ndiripo obva anyara achita sei but do you know kuti that same girl ndiye anozoti maybe a few months down the line murume wacho anenge achitogeza zvinhu zvese zviri pachena vakatotarisana asina kana basa nazvo but ndiye aimbogura kamuti achinyara kutomudza I love you chete you get it saka ndiri kuti every relationship ino-evolve and in our case relationship yedu ino-evolve zvekuti by the time she comes here zvamataura zvayazve already kana patomboita that threesome yakangofanana remember it's intimacy takuzivana like see through saka there's really hapasina I don't know how to explain it hapasina zvimwe zvinhu just like mukomana nemusikana waya waimbonyarana kwachimbodamburana muti pasaidi hapasina wakumbozwa kuti ayo manhingiriki nayo ayo zvinhu hapasina ndizvozvo aiwa tapanzwisisa saka zvakangofana nemukadzi ane mwana mumudhadzi ari kunyara murume wake maybe zvinoitika hazvo maybe kana kuti murume panapa pamuchafolowa nyaya dze panapa muchatoona kuti kune vakadzi vanotonyara muri varume vavo chero pamuchadzifolowa everyday muchiona muise notification muchaona kuti muchasangana nemukadzi mwanga chiri kutonyara kurura murume wangu achiona anoziva story ndafamba mutsoka dzewanda anoziva handimaona kuti pane zvinhu zvaunongofunga zviri normal asi kuna vamwe vanhu zvisiri normal ndizvozvo right and then mainini tisati tapinda hedu kune vekupedzisira pako kumhuri kwenyu imimi kwamakaberekwa imimi mataura nyaya yemavalues pakutanga pamakavaudza kuti ndiri kuenda kunoroorwa kana kuti vachinzwa kuti makugara nemumwe murume ane mukadzi wake vakazvitambira sei vekutanga zvakambotinetsa kuti vasvigamuchiri vanhu vanga vane ma-expectations avo but mukufamba kwenguva inini
ndakasitanga vainganogara pasi namama tikataurirana vakandinzwisisawo pasaidi randaibva navo nokuti ndakaona kuti zvoni another things isinei makamboona here kuti zvoni varume vakawanda nditi anogona nge ari murume handiti ndarora nemurume wangu nhasi ina nditi anenge achitandina mukadzi togara tiri kutega handiti chisimba tingori tu then later on ndozofind out kuti zvoni he was cheating angani mama afis somewhere else kunzi andangandisi So this is the way I even my parents are I chose this because ndakaona this better zvakatondinakira zenge ndine my peace of mind hapana ndakumbosa chibhofu mafoneke kuti iri kupechibhodidi chimbotsvaga mapasswords that's izvo zvakanana nani it's different now in this polygamous because right now tikafungwa kuti toda mwe musikana ndisi toda number 4 ndeti avachuzi vega vanotoya bvati gewe vanenge musikana akakarisei tototi vanenge vasikaiti vanenge vanoita zvasiyana nemunhu yani onochinyepa kuti ndiri 1 mufesi wako iye anenganyepa kuti ndiri 1 panofunga kuti musikana akambokuponza kuti atombokuudzi ende pamwe woka pamwe amuzombowirirani but tikatanga this foundation ndiri kupanzwisisa ndikupateerera unotanga wagugliwa hanzi unogugliwa first kuti haiti anoita so you find kuti zvinhu foundation atinge chilea diti ndekuti zvonyange munhu achipanozouya takamuchuza tirisu tichimuda zvasana angaidana nesu okay saka hapazomboye saka hapazomboye munhu tidedi vari kuda tisingatombomuzivi alright so that iwe unogara uri at peace une mufaro zvati ndasarudza sister yangu yogara nayo like panapa nditi pakati pedapa no one was supposed takasadza teka vakazotitora nemwe tikanomutora saka tiri takadasoka tikasafuti mwe chandomutora tisu saka zvinonzi kuti tinogara tine mufaro pakati pedu compared kune 1 ndichinyepera kunzi ndiri 1 mumba iye munhu ane 7 kunzoko ndogara ndiri ebitawo so I explained that to my parents and vakazvinzwisisa vakati zvoni semaparents vakangoti they respect my decision as long inini ndirichira ndigara ndine mufaro as long as uri my parents akawanda chavanoda mumwana wavo mufaro vakaona as long inini ndiri happy nyange murume wangu aita vakazi 1000 as long inini ndiri happy ndizvo zvinokuda maparents chete kuti mwana ave happy aiwa ndizvozvo right tinokutendai henyu mainini. Thank you very much for respecting my guru and thank you very much nekuramba muchingove keep being you. Regai tinde kuna mainini vekupedzisira handitika vakanyarara ava ndisinyerere. Regai tivadedze kuti mainini sinyerere. Makadiko mainini sinyerere? Ndiri right. Mainini munoerei? Mofu. Saka muri chihera futi? Saka mandlovu wapinda busy kapa yo. Paita vana chihera 2 mukoma nemunin'ina plus 1 mandlovu rega rega ndigozouyawo nditi wechi4 kuti ndigomira okuside kwako iyo. Aiwa. Aditi. Alright. Saka mainini mimi chitiudzaiwo pamakata kunyengo kwenyu kwamakaitwa naGabu kuzosvika mupinde mufamily mchinzwa kuti ndine vakadzi 2 pakafa zvakatanga sei tinyatsotsanangurirai zvenyu. Ekutanga ndinokuda angoshora ndinonzi bati ndinonzi Gabriel kana bati saka uri musikana ka unenge uchikwedzwa namwakomana saka pakuedzwa pana mwakomana nokunyepera nezita rako kuti ndinonzi ani saka inini ndakachuza kuti ndokonzeta nemukomana ari kundinyepera kuti ndinonzi Johnny achinzi Peter pane kuti ndokonzeta nabadhi avanodza ndinonzi maidi but ndine vakadzi vangu 2 nevana vangu ndezvipi zviri nani saka ndakabva okay saka mabvuma kudaro enderai mberi ndobva
mama toguva obvious mama topinzwa painterview ka sekutaura kwavaita kuti munotanga wapinzwa vanotanga vagara pasi votaura kuti haiti anoita makaongorogwa imi nebato rezvemutemo kumba uku mamusingazvizive mukuonekwa kuti aiwa munokodzera kupinda mufamily saka mapinda mufamily mi mazorogwa vapinda mufamily zvanga zvisiri awkward here kwamuri muchinoonawo mainini muchinoona maiguru zvakangoita nomawo pakutangana kuti zvakambonetsekanawo but makatadza kana kuudza even dedi kuti inini setup iyi ikaendauya hangu but ndikuremekana pano mwaziva kana ukamedza bhonzo unenge uchitepa uno yako saka pandakazviudzwa ndakangozvira kuti zviri light vanhu vachona vakanditambira vanga vane mufaro ini ndakatofara kuti ndoonawo masisters angu saka hazvinambondinetsa because ivaindibada dziwe kuti ndiri munin'ina wavo ini ndakatofara because ndaidzidziswa zvimwe zvandasingazivi kuti murume anobatwa sei ndovakatanga kundidzidzisa saka I'm happy. Okay. Oh, that's good. Saka wakatodzidziswa namaiguru vako kuti murume anotambigwa so, murume anobatwa so. Wanga uchichiziva here iwe chinonzi teabag? Pawakauya mufamily kuti wanga usingachizivi? Chinonzi chii? Teabag. Hamuizivi? Andizvatonzwa kuti mati chizvocho. Teabag zveimi hamuizivi here mukazi tiri kudzidzisai pano. Hamuizivi here teabag? Imi maiguru hamuzivi teabag imi? Imi saka imi tichambokudai pachina chemadzimai pano pachatomboita panapa tinodzitaura dzose idzi mamuzivi teabag saka aiwa muri kusvotesa hanzvadzi yangu teabag ndiyo yamunofanira kutoita zveimi teabag chinonzi teabag ka chinonzi teabag munhu anouya with something. It's not like munhu anobva kuvacuum. People are not coming from abyss there. Munhu anotoya atorinawo zvimwe zvaanotoedhera to the family. Imo hapana vamakasara. Tinodai. Saka teabag. Andogona tukara memo zvokuti masisters. Memo ndiye the only girl kwavo. Saka it makes saka imagine now she has sisters like Iyanga is the only girl mumba boys. So you see the dynamic. Saka chinonzi teabag vanenge chirega tichikuudzai kuti pana kuti nhasi chaicho ngachitotsva nhasi ngachitsve pateabag apa chinonzi teabag kudya masvada ababa handi machihwisisa chinonzi teabag kusveta masvada ababa zvokuti vanofenta vari pabhedha ipapapa ndo chinonzi teabag baba unoda kufadzwa kava fadza mutengi wedoro kunyatsorova masvada kunyatsokiya masvada muchipu imi muri 3 kudai munovafendesa baba kuvafendesa hanzva dzavo zvokuti mangwana nokanga mazita rado muka vasingazivi zita rava muchichinjana kumakwekweta makuziva animona makutoziva iko zvino kuti masvada chii saka moita muchinodai because mudiki pamwe chirivhini maiguruwo havasi munhu mukuruwo 30 something 30 havachiri mudika handiti maona saka zvino zvida kuti mudzidzisiwe muchinzwa kuti nokuti apa kwenyu ndafarira chinhu 1 haisi competition asi 1 akawana knowledge muchashare pamwe chete mose sezvo muchimborova force ampaya munogona kutona mwachita muti koizvizvi makutoteedzerawo handimaona even didek yababa checho didek vakati ndoda kudliwa didek baba vakati ndoda kudliwa didek ka munotoita kutoita competition yekudla didek iyo yevasikana mazviwa alright saka maidini alright endirai tipesire nemi saka mapinda mufamily zvinhu zvese zvakangonomaliza zvakanaka so far are you happy with everything zvese zvamakadzidziswa nemadzikoma enyu muri kungowirira kana kuti aripowo mamoments whereby munongoitawo kakukonana asi baba vanopindura vachigadzirisa kana kuti ingori kungowirirana muchechetere kudaro chinodiwa unofanirwa kuziva kuti ndiri mudiki pari chinodiwa irespect unofanirwa kumira panzvimbo yako iwewe hazvidi kuti ndiri mudiki ndoda kumisidzana
aiwa Eh. umisidzana nacho aiwa Eh. ungomira panzvimbo yangu Ndizvozvo. panzvimbo yako hapana chinombonetsa Ndizvozvo. Aiwa hayo saka apa zviri kufaya saka pane vanhu vanguri vanyora mucomment section anzi imimi Budi Gabriel, have you ever considered having a reality show yenyu yebarika iyi? It's something to consider because what happened is Natasha, first live show Natasha, let's talk about it Natasha. Natasha is our friend. Saka ndiyakatotanga nezvinhu zvachitoti you guys, your family should do this. Saka initially the first live show that was very just were very nervous. But, Yeah. We're thinking putting our life public. Justify how it is just going on social media with your family. So now that this is our second live show named Mrs. Mel. We are also gaining confidence that maybe it's a possibility. Maybe we can actually do this and just open up as we have opened to you. Yeah. Opened up, Because something that we can because makatogarira keshi zvenyu ipapa pamufunge. Sterek. So something that it's a possibility as long as one of the things I only consider as long as it protects my family, because one of the things even when I spoke to Papa Lady and Natasha Yutanga, I would always emphasize I want to protect my wives because what the stereotyping, how people the backlash, people always say a lot of things about John's doing. For the sake of protecting my wives, that's why I was a bit reserved because I want to protect my family. I'm not even the kids, the 9 kids, they're not even here. Yeah. Because we're still a bit reserved in terms of that. You open to the public, which is written sincerity. Maybe 1 or 2 people want to watch my notes, or just like we are taking my notes from Moody, and it because we are interacting as human beings. Then it's just something else, it's totally different. So for the live show, maybe it's something that we are considering because you have said it. Natasha also said it, so it's something that we are considering. Yeah, consider it. Also, just keeping up with the family you garachi, family you Mafunde. Keeping up with the Mafundes and then you do your own episodes like ZTV. It's something that you can bring. You can look for sponsors and something presentation. People they'll jump at that opportunity because ZTV vanhu vakawanda kuna maprograms achanakidza ariko. So you bringing your wives on camera muchitaura, you can also teach other men out there kuti look instead of having my girlfriends kunze muchichita madzimai yenyu muchidi ndimi muchatouya nechirwere manje, rather kana vada do it openly. Antimona, do it openly and you be saying first hand information. Look at me guys, this is me and my 3 wives. So we are basically happy. It's not to say kuti every day we have my ups and downs but that is normal because akuna imba isingabvinzi. Chero pane wani murume wani mukadzi my ups and downs aripo. So mobva maita chi kuti zvinhu zvinyatsofaya. Saka mainini vekupedzisira imi pavakanoudza vabereki kuti ndakuenda kunorogwa pane barika revakadzi vaviri vakati kudii vabereki? Vabereki zvinotombonetsa kutambira. Kuti mama zvakamira so moda kuti ndiite kamukomana kanondinyepera akachiti handitongwasikana here kana nditi hangu mukomana munhu anonudza chokwadi ndechitiri nani. Vabereki vada kuita zvakanaka, havadi kuudzona inoudza zvakanaka mama so so havamborambi vanobva ngota zvakanaka. Chandimangoudza chinodiwa mubereki chii? Kana ndine pisi kana ndine joy ndagarawo zvakanaka mubereki vanotofana. Zvinongoda pamiri ndakaonawo. Saka pakutambira zvinonetsa but vanoda kurondedzerwa zvakanaka kuti vazvitambire. Alright. Saka iko zvinezvi mati hapana inyu complain, everything is okay. Saka imi meniniwo seems as if mumba mune vanhu vakadzidza mumba. Ndachitateerera zvangu matauriro, like you can actually see and you can actually hear kuti education iripo. Saka menini mimi munoitawo nezveimi? Tiri munhu hamunambo entrepreneur. Okay. Munozviitira, you are a hustler.
Okay, that's good. Kwainda mari ndokwamunoenda, kwabuda mari ndokwamuri. Kwabuda mari ndokwamuri. All right. Right. Saka because no sotongenda favor kutongenda promoter our and promoter our one of the what she brought into the family, she's a very good market and no saka mwanga kutengesa my wife anotengesa. So most of the times she's our face out there. Inini vanhu vanenge vachitofunga kuti pamwe munhu vanhu vatosenza kuti it's your wife tatofunga kuti vanhu vachitombosendwawo mashoko achikandakanda. She's a very good someone anogona kutengesa. Kutaura ndenze kutengesa zvinhu maperfumes and like general marketing stuff that she sells. Pamastatus pake unoona she'll be selling. Munhu yangu uri very creative anogona kuna deti ndipiwo mari yakati. Ndaona pane zvinhu zvandaona ndafunga kuti like recent night ndaona ngirikini zvokuti unotenga zvinhu nebvawo magroceries tengesa. So she's someone anogona kutengesa. I think that's a gift. That's beautiful. That's very beautiful. Right. Saka imimi in 10 years from now, you guys, where do you see yourself, Muri? 10 years from now. Munozvona imimi handadzigaba munozvona masvika pa kuti muzoti ndagutsikana right now family yangu yakwana munozvona masvika pa wife number. Wife number. Okay. 10 years from now, that's 2030. Okay. First of all, like pamataura namai guru maybe hawana madzonyatso amunazo ninyaya time yedu kuti yazveta show. You find kuti zvati kakura nandabhuku through university and what zvikati graduate handiti. Character yangu atogara tichiseka ndanga ndiri yaunogara uchitaura ne. Nandiri holier than thou. Ndo shoko raanofanira kuti nandiri holy brother. You know, like brother why church and stuff like that. Why like takagoramba na 2-3 times. Ninya kukisana. Just a kiss. Nikati uri kundimoresa what ndaenda kupinda gospel. So I was that kind of but mukukura mese ndiri kutaura background. Ndiri kuti we learn and we evolve as human beings. Tinokura, tinoramba tichidzidza. Saka there are certain things that I was kumashure zvanandisini. Saka to answer you on that question kuti right now izvozvi mupfungwa dzangu ndofunga kuti ndida kuunganidza vakadzi. It's not about kuunganidza vakadzi. And in my mind handombofunga izvozvo. That's why I'm not even when I'm dating someone or I'm going out with someone. Ndiri kutarisa intellect. Ndiri kutarisa okay, what value am I going to bring in your life? What also value am I going to bring in my life? Things like that. Saka handisi kuti ndiri ngoti mukadzi wese ndangona muroti ndamukumba. Mukadzi wese I think zvambotaura vana when we are in this kind of setup handisi kuti mukadzi wese huya kuno. That's not what we are saying. Okay. I'm going to make it clear. Even when I'm around my social kwese kwatinoenda magathering, I'm not that kind of man wekuti ndiri ngotsvaka vakadzi kuda kuunganidza. No. It's a normal relationship. Saka 10 years from now tikaonawo munhu ari kuuyawo ari sezvazvingotaura vasikana anouya whether i1 whether i2 whether hapana maybe 10 years from now iyo kwakuita kwababa because you know I always believe kuti mwari ndo vanotisika we are like clay. Mwari ndo vanoita zvavanodaniswa vanotiumba maumbiro avanotiita. Saka magadziro akatiita mwari kana mwari vakatenderawo kuti 10 years from now pamwe chete a6 pamwe chete a5 ndizvozvo asi still mwari vakatendera kuti taguma ipapapa still it's fine. I'm not someone who's looking forward kuti I'm excited ndada kutotsvaga mwakadzi haano. Pane murume amboisa comment achiti kwanzi shamwari kushamwari vakadzi vako masilendega kako inda pasinawo mudhafu because unofanira kuita type dzose. I think anditi muri kuona kuti she already has 4 kids. This one. Anditi muri kuona pa 4 kids. In fact regaita accident yakamboitika recently. Ipana first. Tati pana first pa chicken inn. Do you know most of the times kana ndine uyu anopfimbwa ndiripo. Kutopfimbwa like if I'm just a distant away vanhu vanopfimbwa vachitoramba kuti haana mwana. Do you get it? So I think to a certain extent zvinenge zviri kuita bias ndiri kudaro maybe I'm wrong but ndiri kudaro maybe zviri kuita bias kune masisters ake because uyane vana 2 but already most of the times even when I'm with there vanhu vanototi chimoko chako gozi havasipozwa kuti ndimai vana 2 saka ndofunga kana muchigarisana pamwe chete munoguma majairana majairana plus munoita kakuzvinhu zvakatoa kufanana sort of saka in terms of zvamataura kuti dhafu tinotomuda kana akauya but I think mukaona after 6 months probably anenge angofanana nesu maybe or kana pamwe chete afanana naye. Okay. So I think in that area maybe
just keeping young, because one of our mantras is not saying we are not getting old, we are getting young. And we should always remain young. I always tell my wife, do you know what? And nakurora chembere. So I look as good as you want, feel good with yourself, feel good with your body. Do whatever you want with your body. You ask kana mazwana not don't shapely what chichi, but as long as you feel good, I'm okay with you. If you feel good being big, then it's fine. God bless you like that. So I'm not particular in the little criticism. Right, ndoda kubvunza zvangu mubvunzo wekupedzisira kuvasikana. Mhena chapindura kuti ndiani uri a little bit naughty, so but ndoda kutongobvunza zvangu. Nai vasikana imi, Gabu chaiko makanyatso kumudirei? Gabu anonyatsogona here pamubhedha chaiko zvokunyatso kufamba nebhora, kunyatso kudedemura, kunyatso kutsika chepakati chaiko chekutsika klashi zvachose, kana kuti rwaimbori rudo anonyatso kukwenya kwakuti wakwenyiwa here? Gabu uyu makamudirei uyu? Gabu anogona chaizvo. Okoyana Gabu Saka panosvika mabhonzo remoyo. Hanzi ina maiguru. Maiwe kani, maiwe, aiwa muri kufambiwa nebhora, aiwa muri kufambiwa nemi nebhora, akwete zvekutamba. Zvekuti kana wapedza kushanda ukasakana unongo chingoridza tsamwa. Uchingofunga kumashure kwawabva. Ndo varume kava kuti vakanyogwa pamatoireti ava vekuti mukapedza kunyatsoshandigwa chaiko munonetsa kuti maita baba, maita henyu, maita. It becomes a normal. Plus, one of the things that we have done is we say that it is routine, because once we put routine, why an unmet expectation? Because we can't all we man, you always choose the book. Can I'm sure man, can have my videos. So we don't have a routine. Anytime is tea time. That's my policy. Saka mchiti hamuna routine, muchiti time hamuna routine, munoreva munopaita sei? Munogona mukangofila kuti yamira kuseni moda kupinda mama iguru motopinda masikati mopinda kwa mai motovhara door. Advantage. Advantage yekuti uyakaona kuti chatovhondoka anobva totora wana otobvisa wana otozoti pane zviri kutoitika beside. Saka tinokavhirana. These ladies I like the way yekuti vanokavhirana. Plus also the other thing, atimakwana tine 4 babies. All the babies vanoyama. Like vanoyamuyana. Saka we don't have any that problem. Phone inenge ndo dzimeri kuti battery low. Saka in case ikadzima mungo just bear with us. Yanyora kuti battery low. So saka you find with my dynamics kuti tinokavhirana. Saka anytime for me manje zvinobva zvanyatsonipa mukana kuti anytime is tea time. Ndokunobva wabasa ndichitongoti nhasika nemundogo mumburutsa chaiwo. Ndochika uyo batozvidzidza kuti memwari otokavhira kana memanga ari kubika uyu ndiyakutopinda mukicheni ndiyakutobika autotaseguza autozoti memo chakatochayo. Asi bhora rinonyatso kurohwa kusaidhi kupi chaiko? Okay. Aiwa nasika aiwa nasi matipedzera. Right. Mukoma Gabu pane munhu anyora panapa kuti ari kuklema kuti he knows you. Ari kuklema kuti akambokuonai muchirova vakadzi. Munorova vakadzi? Ndiani? Ngaatiratidze by evidence, because people always say what they want. Yeah, true. Yeah, ndizvozvo. True, very true. Okay, aiwa madaira mubvunzo. Sana nangoti ndiclear because vanhu vati bvunzai mukoma Gabu nyaya yekuti vari kunzi vanorova vakadzi. Ndikati rega ndingobvunzawo zvangu, but anyway ndangoita kaudoubt kekuti vakadzi ava they look happy zvavo ndakavatarisa vari kutoratidza kuti vatori muhappy kwese. Saka muri kugara muHarare iko zvinoda mbozokushanyirai pafiya pandoya kuZimbabwe. Aiwa ndoda mbouyako. Ndoda kumbouya ndimbonyatso kubikirwa zvangu nevaro rangu ndakasamba kumba pacomfortable. Zvinoti venyu ndevechirungu. Tete venyu ndevechirungu vanoda chirungu, vanoda zvechirungurungu. Motomeka sure ndofoona ndane nhamba kuti ndaakuuyako ikoko ndoyangu nechikafu chacho. Mongobika imi chenyu kubika chete. Uyai mwana kati maseje yemakumbo mwana kachibika. Musiyo makafona ati makona kuti
Mama vakagara pasofa. Vanga vakarelaxa zvisingaiti. Vanga vakarelaxa zvisingatoiti. Mwari kachovabhekera, mwari kachi, I mean, unoitirwa zvese because unengone diversity. Ndizvozvo. Right. Saka mukoma Gabuka, mashoko amungada kuudza kuvateereri vedu pano. Right now takawanda zvisingati tiri 1900. Ndeapi amungada kuvataurira? Ndinongedza kutaura kuti ngatingo understand kuti what's happened? Or network? Right, network. Right, gaindi drop evadzoke kupesira. Pana patanakigwa nhasi. Apa vakadzi vanenge vachibata-bata varume vavo mhani kwete zvekutamba. Vanenge vachibata-bata varume vavo kwete zvekutamba. Nhasi yayo kana ndaona rudo. Network. Right, vadzoka. Ndichimboisa foni apa. Hai, ndandawa ruoko. Ndandawa neruoko. Bata. Ndifunga vapererwa nedata. Yakuti not reachable. Something is wrong. But it was a very active one. Battery. Yeah, you are right. Battery. You are right. Okay, battery. Battery. I think battery. Shouldn't I kuti imimi muvuzofona muchivabvunza mubvunzo. Zvino hapachinaka pekuti munhingire plus chimbudzi changu cheche hachazofa manje nhasi. Chazosvika pakufa zvachose. Saka ndachitosha kuti chero mukada kufona muchivabvunza muchafona papi muchivabvunza. Ndichitoshaya kuti ndodiko. Asi anyway, but phone yavo yabva yapera battery. Guys, ndo mukoma Gabu tanga tinavo nhasi guys. Handitika zvirimo mudzimba ndo zviri kuitika mukurarama. Ibarika with a new setup or a new aratira rave oni murau yaori ribarika tatajera kuzobarika rikunzika vananorohwa vanantwa so anti maona mubarika. But apa truly speaking guys, tichitaura chokwadi taona sekuti vakadzi vaya they are happy. Those ladies, the kids, they are actually happy mu family mavo. Indakaita video call navo musonda taura navo ka vana vakazara muimba mai vacho vachitoripo vachifara zvisingaiti. Anmona hands open lines and enough. Okay, open line you can phone pa 064 here. Open line pa 064. Open line pa 064 imimi munogona kufona pa 064 open line right now. I'm going to take only 5 callers tagarisa para pasakazuka nokunozokata live yedu. I'm going to take only 5 callers. 5 callers obviously ivo vachazodzokoroza kuocha live. Anmona ndosaka nanchiti ma comments enyu please. My comments and you please be sincere because vachadzoka obviously vachadzokorodza vachaenda go through the life vachiona mamwe ma comments zvinenge zvisingasana kids mangwana munovharira mamwe maguests handiti maona kuti auya achitaurawo zvavanenge vachida kutaura handika hanzi go Trevor right here. Trevor ari right. It's a story for another day. Trevor is okay guys. Trevor is okay. Handimaona. So guys kuna varipo varuda kufona kana nditanzida noti happy inangu asizvandaona ini ndazvandaona ndaona kuti vari happy handika inchandoza nchokuti vachadzokorodza kuzoona live handika handidi kuwanikwa ndichibuda ndichitaura zvinhu kwandisina kuswera handimaona kuchinzisimeli vakazi indaona vanhu vari happy ndozvandaona ndaona vanhu vari happy ndozvandatoona ndaona family imwe chete sekutaura kwavaita family because obviously vari panditi vamwe vedu panapa they will go through the life again koisaka sisimeli vangu vachizava kuita indaona vanhu vari happy ini ndovandaona ndona vanhu vari kusvifarira mumba mavo ende vari kukudza rudzi rwavo ende family yavo iri kukura ende they are very much comfortable nezviripo handimaona. Saka who am I to judge? Ndo zvavakada vanava vakapinda musvitsa iyi vachiziva kuti tikupinda apa ende chandinofarira havasi kubhudha Gabu haana kunyepa handimaona haana kunyepa kuti inini ndazoningirira
ndazonyenga ndiri mukomana ndikazodii haana kunyepa taira chikotokwana haana kunyepa handimaona akavaudza kuti atinonyenga mukadzi number 2 ndine mukadzi pakanyenga mukadzi number 3 ndine mukadzi handi munoona saka ini ndizvandangofarira handimaona kuti rudo saka barika guys varume vari pano mazviona kuti barika roti waseika mazviona ka kwanzi neumwe muningi wangu ari mucomment section anditi masisimeni zvamaita izvi makagarisa mapapa namusoro bhangu vedu maideas handimaona vedu vemirai ndikudzei hazvo tichida kutaura pafeya pachokwadi guys tichida hedu kuti tisingatori hangu saidi chii chiri nani munhu waunode udzi wako kunzi medhem ndafunga kutora nekuti gwasimola sinokushungurudza mai mwana iri kunze uko ichikusendera mavhidhiyo ichikusendera poni vachikwirana vari kwavanenge vari vachiita zvinhu zvavo ichikusendera iwo uri kumba kunenge kusina pisi chiri nani ndechipi changa chingoripo chete chekuti sezvo ivo vati havo handitika vanotesta matesti every time handimaona HIV handitika ende zvakare vanhu vanotoita mablood donors handimaona saka ndabva ndashaya zvekutaura handimaona asi ndandichida kuzovakurudzira kuti rambai muchitestawo paropa pada kuramba pachitestwa nguva zhinji apo neapapo kuti muzive but vabva pataura kuti vanogara vachiinda kumatest handitika handimaona so zvinhu zvokuti alright hanzi each to their own true ende vanhu vane maonero anoita nenyaya yebarika though inini hangu ndisisimeri chero ndachembera ndakadai so kuti ndivigigwa hangu chinyachide hazvinyatsokuita nekuti inini hangu ndakazvimiririra inini hangu tisisimeri kudai handingakwanisi kuti ndizwa kuti chichaita chiri kutorohwa chikumba chiri kutotsvaumu hapakati wome ipapo asi iwe vari kuzvigona nditi ini hangu ndingadorova munhu guys ndingarova munhu nemupinyi kuvavhurira kuvaponda nemupinyi kuizvomora handimaona kurova vanhu nemupinyi mai mwana ndiniwo uzvo asi vamwe vanodii vamwe vanozvigamuchira handimaona vamwe vanozvigamuchirawo sokugamuchira kuenda chiwo vanin'ina vedare handiti mazviona ende harizodimuna nemukonyo gayai guys imimi unenge waitigwa barika handitika woitigwa barika ndikaendipe munhu wandakajaira hangu andozati handipi asi wovigigwa mainini vakafanana nazuva wovigigwa mainini vanenge vakafanana nazuva ndikaendikopa example yemunini wangu yazuva handimaona wovigigwa mainini vakaita kunge zuva mai mwana uripo paya panogarika here patena panogarika here uri mainini ako uripo uri maiguru uri padheni worotoregwa mainini vakaita sazuva foya vonzi ndakaenda mainini avo panogarika here ndangopa example yemunhu vandakajaira panogarika here hamunoti panonetsa mapaona panonetsa saka 2020 tichikudzidza guys tadzidza zvakawanda 2020 unochu tadzidza zvinhu zvakawandisa 2020 uno antimazviona saka asi kwai pari kudiwa number 4 akawanikwa hake number 4 anodi unogona kupinda ipapo antimazviona number 4 iri kudiwa pakawanikwa number 4 unogona kupinda iyi antimazviona saka guys thank you very much nokuve pano kwamaita maita inu guys the show was very interesting hanzi I can with zuva inhema dzako tando haupagari panofiwa because anenge achizviti nandinzarwo andiona iwe pamori sinyerere kana kuti hauzvigoni anenge achitobvidaira ari machiti V6 ino ndiri V8 kai ndiri V6 munomuona iri dakoziri ndiri V6 ungamudi pamwe unenge uri slender by nature unenge uri slender uchisimudzirwa uchinzi V6 ungadii hapana zvaunokwanisa kuita handimaona saka panenge pakatodi panenge patoipa handimaona panenge patoipa ipapo but guys asi ndoda kuzombobvunzawo hanzi nageorge ndihomboyi wangu zvandichaita kuna ndichamutsvakira ndirini george ari kudawo vake 4 ari kudawo vake vakadzi george barika saka george ari kudawo kune vari kudawo varumewo varikuda pinda pabarika asi george handiwa zvinzoti hanzi zvinotanga nerelationship hazvingotange nekungononga chero munhu wanongopinza mumba hanzi zvinotanga nerelationship munotanga nekutodanana muchizivana
handika muchiinda mberi makadaro then time woroora pamwe after 3 years wozotora number 2 zvichiinda zvakadaro handimaona saka asi maona kuti vakaronga kuti kwavo mukadzi number 2 anomhanya nemota ane drivers license achinodhirivhara zvinhu vane kambani yavo murume achita vane maphd yavo murume achita zvanoita mukadzi number 1 unosona vedu ngatimusapoteiwo handitika anosona maketeni anosona chimakusheni ndichabvunza ngatimusapoteiwo veduwe ngatisapoteiwo mukadzi uya wokutanga uya maiguru handitika ngatisapoteiwo maiguru tivasapotewo vanosona vanodiva ndakusonegwa regai timboona zvavanosona zvacho timbopiwa masembu ezvinhu zvavanosona tovapostawo pano tichivamaketerawo handitimazvona tichingodaro handitimaona saka guys maitsa henyu the show was very much interesting tanga tiri pano I like their openness yamubhudhi vaya vanga vari hanzi Facebook page yavo handitozivi kuti Facebook page yavo inonzi kudii handizivi Facebook page yavo asi vanonzi Gabriel kwanzi Gabriel chimira icho vanonzi Gabriel chiko mira ndichapuwa link zvese everything ndozokupostirai then moenda kunodini mozoenda kunovafollowawo handimaona mozoenda kunovafollowawo kana kuvigirwa nikikiri uyu toti munhu akafanana nemushakabvu akafa uyu akavigwa musuno uyu wovigirwa kunzi newife number 2 kana number 3 wovigirwa mushakabvu semunhu akafanana nemushakabvu yakonzi ndavai nemukadzi pano unenge watopita bhisi habhisi kwete kutamba mai mwana but anyway zvinhu zvinotinosangana zvomukurarama right guys saka if une nyaya yako and you want to share it to others you want to ask for advice from others uri kuda kunzwisisa kuti zvinofamba sei uri kuda kungoshare kuoffloada zvinhu zvakakuwandira zviri mauri zvotodza kuti wodini handika this is the place to be handitika be it inyaya yechi kana yechi unongouya and then you talk to me kuseri we don't even need your face zvaita ava vavolunteer vega kuita video call handika you can just come wongoya riri voice and then comment section in my diaries they will help you go through kana ngotererawo nyaya yako talking helps handimaona talking helps kana wakaremerwa vanhu ndotaura vakuseri kwaro zviziva unzwa munhu achitaura kuti maiwe ndarerukirwa kutaura kwandakaita seni makangoteerera kudai seni ndata kunge pane chinhu chabva mumafudze mangu handimaona anonzi Gabriel Mapfunde ishi timuteverei uyu Gabriel Mapfunde thanks dangu is ndo page rake Gabriel Mapfumo iyo irapo iyo handimaona so thank you very much guys move neusiku hwakanaka ngatibatanei mangwana pane mukadzi ari kuya nenyaya yake kuti murume ari kutadza kugutsa mukadzi uyu pabonde mukadzi akati nditaure hanzi ndikandiudze murume kuti bonde hamusi kunyatsondisvitsa apa kana kuti muri kundiita zvenharo muri kurwadziwa murume anoti ndezvako wazvowanepi uri hure chii saka ngatisanganei mangwana tichinzwa chii haasi tombori futi haidi handimaona achiya nenyaya yake ari kuda rubatsiro kuti saka ndoita sei guys murume kumba kubonderanetsa kuti ndimuudze kuti itawo uchidai inoita hondomba macho kuti ndimuudze kuti zviri kundirodza munoita hondomba macho saka ndichazivi kuti ndoita sei handimaona saka mangwana I think tichatiraya kuiorganiza kuti tiite maskati kuti tiaccommodate chi mama zvemapresents febi chirega ndizvite Wednesday kuitira kuti mangwana kana kuti mangwana achona togona kungozviita because it's likely to have 2 vanhu vachaya mangwana Cynthia I'm not sure kuti phone inoita stand chichinoita mari handizivini handitombozivi ichi chinje chanje chachi chemwana ichi chandaingoshandisa zvochakadambuka chapapapa saka handizivi zvoita mari handozivini chachitarisa kuti chinoita mari chachitarisa handimaona so guys tosangana mangwana tichinzwa zviri kufamba sei move neusiku hwakanaka morara zvakanaka guys thank you very much Cape Town vese hanzi get together Cape Town nemusi weSaturday kuCape Town please 300 rands unozongoya kuinbox kwangu vari kufamba nebhura vari kungotora limited numbers chete only limited number handitika saka Cape Town kana uripo handitika and uri kuda kupindawo kuget together aiwa ndinenge ndiriko Cape Town tinenge tiriko tenge chifara tese tinoenda kunobhaguja tese kuCamps Bay ikoko tinenge tibhaguja tese tinenge tiriko tichitamba chaizvo marikozi tichiinda kubichi kunoswima sterek saka Cape Town if you want to be part and parcel of this handitika chingoya kuWhatsApp ndokupa number yemaorganizers achona then wobatana navo handitika and then modi mofamba nebhora handitika and neavo vari kuisa neuye ari kuisa maangry face tinoti aiwa we still love you as you are we love you very much and we are not even moved and shaken by my angry faces because hakubhadhariri mabills that hatred that you have inside of you we pray
kuti Mwari vakuwanire deliverance, kuti uve munhu akahiliwa, because obviously you've got issues within you that are troubling you. That's why even panotaurwa zvakanaka, panosekwa pasina kutukanwa, you just come and press my emojis, angry faces. It shows kuti you are bitter with your life, you are not happy with your life, but all the same we love you and we hope God will shine upon your life kuti uitewo munhu akanaka, singangotevedzane zvinhu zviri negative nekutsvaga zvinhu zviri negative nguva dzese. Handitika. So guys, ndinokutendai chaizvo, muve neusiku hwakanaka. God bless you.